Hi guys. Mazana tuita zokumwa western inozi champagne andi mosira. Mazana tuita zokumwa champagne mazwa. Tiri champagne. Tistadi. Mazana tuku champagne guys. Tiri kumwa champagne mazwa. She cool her down. Take her cool her down. She put her champagne. Take her cool her down. Right. This is fridge. She irambe she cool her down. Irambe aka cool her down fridge. Even she nge singa safari. So we so. This is take her. Things not okay. Hi guys, what do you say? What do you say, guys? How are you? What do you say, guys? Cheers. Cheers. Kwai beer. Urinota kuti tite maazizi zanga kudya. Kwai beer, guys, tite maazizi zanga kudya. That is ngire champopo. I should be a kind. Right, mascara say guys, mascara say guys. Want to get it out? If it is why we may fever. As soon as that mukira makuseni ndava kwa doctor kwa GP ndava kwa GP ninya ima sinuses aya saka doctor andi prescribe ichi ndocha ndapiwa nasi ichi ndocha ndapiwa nasi ichi kwa doctor ani mukuchona ichi ndocha ndapiwa kwa doctor nasi ichi kuda ndakuita kutya wena kundi ani muri kuona ichi ndocha ndapiwa nasi ichi kwa uchino inonzi fexofenadine fexofenadine ndo yandapiwa nasi saka ichi unongoma 1 per day saka vaisi vane ma fever mirai ndimbomwa ndikaona uri zviri nani ndokudzai mongo nokumbirawo GP wenyu chochi kana chandiitirawo zvikuru kuti zvachinja munoona kuti nangu akatokora zvokutodaro ndi aya ari severe aya saka odha kundai saka saka kana chandiitirawo ndo tokudzaiwo munototenga most likely kuti chinoita anditika right anonzi ma fexofenadine hydrochloride antika fexofenadine hydrochloride aya ndobva ndapiwa nespray ishi anongona ndabva ndapiwa nespray ishi anonzi Beconas Beconas yakanzi fever relief for others Beconas ishi ndo yandapiwa ishi saka ndichakudzai hanzi Beconas ukaispray unongospraya makuseni chete wospraya nemanheru anzi sai overdose achinyanya kuspray saka hanzi kana waispray hafanga kuti because ndarika inde kwa unospray waichengeta mumino waichengeta mumino then yo ataka ma sinuses ayanenga akamira yaya anzi inono ataka iwayo chokutoti ataka chaiko atondodza doctor kati it's not an overnight thing, give it a week 2 weeks then you see the change because they need to be in your system, right? Ndobva ndamubvunza kuti ko atinoshandisa ayaya tinospray otonzwa kuti aserera antika otovhurika mino dzovharika zvikanzi because ndeye temporary relief saka zvaanoita anonosvika pane pakazvimba papaya antika onoita kuti amashiringi panguva yoyo airway passage yobva yavhurika wofema but anobva adzoka ozvimba futi handichimuona saka zvinozokonza kuti munhu anofana kugara achidini achingospray achispraya hanzi hazvishandi kukuda kuti zvazvishandi poshi uri kuti zvazvishandi here ndozvotakana kundisa penesa ndomboshandisa kana kuenda kumberi uri kuti zvazvishandi here nai poshi saka ndo zvaanditaurira doctor saka kwaina kumwa kutoti hanzi hazvishandi kudhara bedwe pakaipa saka handiziviwo yo fexofenadine yacho kwai haishandi saka hatichaziviwo guys asi ndo zvandapiwa nadoctor izvozvizvi akanditi ndizvo chaizvo anofanira kushandisa inoita zviri right akanditi maziso every day ndakukupaiwo recipe pamunenge muri vane yakafanana neyangu
handina mboda life hanzi zvinoshanda hanzi you have been using them for years kwanzi those ones work very well, don't be discouraged. I don't know, maybe what works for you for what didn't work for you might work for me. I mean, let me just try and see hanzi inoshanda regai try nokuti mabhodhi anosiyana zvakare timbona kuti zvinofamba sei saka kune veve mazi timbona kuti tombovariwa maziso paya saka atiye doctor ndakuchikupaiwo handika zvandiudza hanzi iyoyo pollen ndiyo inenge yapinda mumaziso saka zvaunanzi unotora mvura handika inopisa mvura inopisa yaya woivhurira hanzi woisa apo yokula down yakula down mvura inopisa yaya wotora macotton buds ayaya 2 macotton buds ayaya hanzi wonyika mvura iyaya handika yakula down yaya wowaipa maso ako mukati wowaipa maso hanzi unowaipa ka2 wowaipa kudai wowaipa kudai wowaipa kudai handika ka2. Thank you very much my sisters mkuti yakushandira iri gaini mbo chanza ndoni kwanza wowaipa ka2 hanzi unenge watobvisa pollen ya inenge yapinda chi mumasiso antimaona hanzi unenge watobvisa pollen ya inenge yapinda mumasiso saka kune vava ukanzwa unawo mune ma fever ukaona maziso achidaiso hanzi inenge yatopinda maziso tora zvimanikire esi momzi wangu maswera seko madhuwe matisora seko madhuwe yangu kwanzi munotora masiwo yo macotton buds yamuisa mumvura inopisa inenge yakula down musazozvipisa maziso anditi yakula down oisa macotton buds yawo wowaipa ka2 uku ka2 uku kwanzi but I told you zvecotton mama Mary yesu wakadaro ndikudzongongodzokorodzawo zvitagwa doctor anditika kuita kuti vamwe vatore noti kupanana nokuti vanhu vakaenda nditambura nawo manikikiri masinuses atonditi doctor akati vanhu vabhuka vari kuuya pamasinuses chete nhasi ndofunga ndine more than 10 anmona saka kucleana kubvisa mapollen iwayo hanzi ndo zvanoita now I understand zvayava vaiti munozora vaseline kana fixi apa kuti pollen yanosvika yonamira apa saka mini ndisichera mchera mini ndishei kuti ichi aya ndotofangwa kuramba ndichifamba nawo pese pandinotofamba nditi kune ma-wet wipes ariko guys akanzi allergy wati munomaziva ma-wet wipes so ndakamona mbutsu ndikiriwaya allergies makamona momaziva ma-wet wipes so ekuti maybe unogona kungowaipa kumeso animona hay fever ekuti nongowaipa kumeso so ma-wet wipes anenge akatonyorwa kunzi allergy what hay fever what I guess anobatsira futi kutotora ubva wapukuta maybe I don't know saka guys kune vari kunetsekanawo seni kudai ndo zvandaudzwaona doctor aya ndo handapuwawo aiwa koni inini handina problem vaselini handina mboita problem yekuti mhino cheteka sha ini ndinotori hay fever yakawandisa pese ndatosvika pakundokumbira nditarise musoro wandakutenzeka ndofunga ndakatomboka musoroko because ndinotorwadziwa ndikandokumbira nditarise muti musoro akatotarisa musoroko akatoti no hapana kungori kwakatsvuka kwakangoita red ndinotori neproblem yekuvaviwa mumuromo vaseline haingapedzi kuvava mumuromo my sister andiwana ende vaseline haingaiti kuti pollen isanoenda kumaziso inobatsira kumhino oko saka tikati mhino toda maziso toda emuromo anditi hanzi nakatiti makeup until pollen seasons oh no makeup hautoiti chero kazora yenozi yes mawipes wayo ndakambomaona mawipes wayo saka toda tichimboshandisa tione saka that means zvino tiyango ndiudzaka kuti sione saka nditofanira kutogara ndichingotenga saka ndichatonotenga mamwe futi aya ndogara ndine akatowanda mumba kuti chero panofamba ungofamba nawo uchingoita kuti uite right because pandatouya ndikama100 achona makufeni inorowa ndatomboita zviri nani ndikatospraya ndatomboita zviri better guys ndatomboita zviri nani right maswera sei guys I hope you are okay ndandichitaura nemwana wangu ndakundai mwana wanezuro yauya handitika mufunge wamakanamatira nezuro madzimai thank you very much for all those who were here for the prayers nhasi paaitaura pazamu papaya paaitaura kuti kune lambo riri muzamu malambo ari muzamu rimwe riri umupapaya nhasi after nhasi anditira video call rabuda chinenge chemuromo nhasi ndatomuti svina ndichiona ranga risingagwadzi nhasi
rapfuma rakatobuda chinenge chimuromo but anga ticha kuchisvina ndikati svina because mangwana ndipari kuenda zvema cancer wati zvishazvi ndikati tikatishvine tione kuti panobuda chi handibose tichachaita chimuromo so indatofunga kuti zvimota ameno ndingofunga kuti zvimota zvazvinoita zvazvi ndobva tosvina manga muchibuda zvinhu zvebrown chichi I use Zyritech. Sure, Zyritech acho untora wena ikona ngotenga over the counter here nayaskana. Arikwa GP arikuinda ane anti aungoindika guys. Unoinda kana unoenda appointment yako. Appointment yake iri komangwana. Saka nhasi ndopa angofuma chakabuda muromo. Andi ndobva ndamuti zvipani timira interview kopa zamu muone paya padaita ndikatiita ndopa anga achitosvina ndikatisvina ndopa atosvina kudai andimona pachitobuda pasi mukati andimona saka indaenda kwa doctor iye ari kwenanzi isn't that cancer chemuromo on breast no achisipa breast pamunyatso apa no chiri paside achisipa breast chaipo achisipa breast chiri paside apa paside pezamu apa ndopa chabuda paside pane chilambu pacho paside pe ndopane achitoti izvo chilambu chacho chaserera changa chatoserera chilambu chacho chimakurura changa chaita ndosaka ndiri kuti chinogona kuve chimota andimona aiwa mai Daniela tichaenda padokta mangwana haisi cancer indazviramba izvene ndikutozvikansela ndikutozviramba tatosvina isu tasvina ndikati svina iwe tione kuti muri kuda chida kuona ndobva asvina paside apa ndobva bataka kutobuda pasi anditimaona saka tangosvina kuti muri kubudei ndobva atosiya saka mangwana ari kuda padokta plus nhasi hatine aitaura kuti ndandiri atitaura kuti for the first time I'm feeling zvandisandambofilawo apa ndiri kutaurira kutenda madzimai ako achinamata nesuro esaya all those who took their efforts to pray for this child vanga vari mucomment section vainamata vanga vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana nevakakwira pamusoro handimaona aiwa it's not cancer I cancel it cancer izvo hameno kwamuri kudziwana it's not cancer indaramba kuti cancer ini ndiri kutozve ndakazvimiririra ndiri kuramba ini ndakazvimiririra I am saying if there is no cancer ndakazvimiririra ini nditoshandisa faith yangu for mustard seed there is no cancer zvadoctor ane report yake but the final report comes from God, the God that we trust, the God that we pray to, the God that we ask whatever that we want, the God who said ask whatever you want in my name and I shall give it to you is the same God that I'm saying God is not cancer. Ndazviramba vari kuti cancer mufungo wenyu ini ndiri kuti haisi cancer tunenge mamota shungu mamota hameno but zvakatopera nezuro takanamatsa patakakumbira Mwari zvakatopera zvakatoenda we have sent them to the pit of hell where they belong where they should burn report yadoctor isi report yaMwari ndo zvandiri kutaura zvokuti tingaudze munhu pano kuti cancer wati chinhu chinonzi cancer chisi chekutamba nacho chongodza munhu kuti une cancer because ndinenge ini ukandiudza kuti cancer nenda kutokubvunza kuti wasakana nemwedzi mingani tinotofanwa kusimbisa mumwe wedu pano totomira pamukaha tichitaura kuti aiwa hapana iko kwadokta zvatinoudza tinodzoka pano tichiti Mwari tiri kumira pamukaha Mwari hamutinyadzisi a God that has never ashamed us a God who will never forsake his people mufi haasi kuita cancer haasi kuisa cancer hakuna zati ziri zvemasisti cancer wati hamene koko isu tiri kuti imota inini ndiri kuti imota guys ini vemasisti hamusi kurambidzwa ini vemacancer hamusi kurambidzwa kutaura zvamuri kuda anditika hanzi beji yangu kuita kona handina beji handinoita newe my sister I don't have any beji yekuita newe kuti ndifaite kuti munhu ane cancer handina beji handinoita newe ini handibeji nezvinhu zvaMwari ini ndiri kungoisa faith yangu kuna Mwari handisi kubheja chinhu handina chandinobheja my sister iwe mbacha necancer iyoyo ini ndiri kumhanya ini ndiri kungotishamirira ripoti inobva kuna ripoti ichauya tichozomirira final ripoti yekwaMwari watiri kudana akagona kupfutidza moto mushure mekunge zvivanhu zvabhari zvadana kuna bhari siku nesikati kuti moto ngaufute moto ukaramba pakauya munhu waMwari akati moto ngaubake moto ukabaka saka isusu tiri kuti isusu inini ndiri kuti inini no cancer iwe uri kuti icancer saka amene ikoko anditika ini chanditocho kuti cancer yanyadziswa cancer yanyadziswa basi my sister
cancer yanyanza andingashuviri kana kuti ndingatopa munhu kuti izvo zvindimupe stress aripo palife panapa kuti chanosvika unoudzwa kunzi cancer iye atoda matirauta isi cancer isitomudza kuti whatever haana cancer haana cancer inda my sister kundai go to the doctor mangwana and bring the report. There is no cancer in you, my sister. Cancer does not even exist in you. Cancer haisoderi padhuze newe. Cancer hainape kugara mukati mebhodhi yako. Cancer hainape kugara mukati meupenyu hwako. Ndeye vanhu vasingazivi Mwari. Vanhu vanobvuma kuti tine cancer ngazvinde ikoko. Isusu kwedu hatibvumi pano, hatibvumi zvecancer. Hatibvumi zvokuti cancer. Hakuna cancer yako inenge ichingori jameno chiwoda chakaitawo pamazamu ndikatokuudza futi ndichikura naimboita zvimwe izvozvizvi ndati ndikada chimwapa chichirimo musazime hungu ndakapesana ndikashandisa maroloni ndichifunga kuti mamwe maroloni ndo ari kundireacta ndo chikapora ichi chobuda chiri uku ini ndizvafunga kuti ndizvo zvauri kuita iwewe chobuda futi chiri uku andiona so ndizvozvo andimaona saka mamota iwayo ndio mamota zvezvekensa izvo zvava kutaura kona. I didn't think kuti you would say that. Honestly speaking, Connie, I know you to be a better person who's always supportive here. For somebody who's here and stab Betla and you come and say cancer, Shama, do you know the trauma that, and you are saying that to someone, my sister, I know you not to be like that. I know you not to Mudaudi. Indai mungonoiti kitchen is for everyone. Ayo, my brother. Kitchen is for everyone. Me, I'm on life. Right. Imagine the guys that I had to end up, calling you out, Connie Pano, because Connie and him zero are munakadaro. Do you know Zio are very supportive? Yes, Mpia Pati Mpia Vamadi. No, Zadamuna no support us. Singa Chimila never. Upon a sham security. Why? Tatusha kuti chichi kuitika. Tatusha kuti chichi kuitika na kuonishwa shwa panguva yindi kuti munhu ari gatito haasi kuvata guys. Tusko utauzi kuyani similipiri kumuti kumasonto guys. Imi musadaro isu chira kana yakaina totadise chikuti hakuna. Techingokuti hakuna tomira nomu wedu. Zvikenza izvo nezvakezvo. Atouya mwana wangu kuzodefend. Kuda kuedha munhu panapa paye wotokurumidza. Auya mwana wangu collect. Auya kuzodefend. Kana. Chitaura kundiri kupatsiri minutes kuda kuya. Well, mama, hakuna zvakadaro titereva nemucomment section. Mama, ndanga ndichifunga kuti zvoni, you know, tomorrow inangwa kufasta kunondinetsa like for a long time. But I don't mind to join with all of us to fasta sese tichinamatira sister yedu. Yes. To join her in the whole prayer, to a fasting day for our sister, you know, and we keep her from whatever time you choose to whatever. I might not be able to do the 6 to 6, but I can do donamato, no break fast young. Very doable. Very doable. Ndambo isusu yedu like magona kana mazvisagista panapa because isusu tinaye mwana uyu 8 o'clock yega yega tinaye tatotaura naye tikamudza kuti tichafamba naye this journey prayers up kusvikira tanzwa kuti apora saka now tasvika paextend yekuti nine timu rangu riya ndokesi yatikumira nayo yemwana ushu anditika then just kana varipo wanda kuzopindawo a few andimaona because 8 o'clock every night and saka zvamati mimi fasting handina problem kuti even if you suggest kuti vanoda vhiki rino rese we fast for her and the others vakuti neniwo vachataura kuti neniwo ndirangarire pakati we should normalize doing that kuti timire hakuna the greatest gift than praying for somebody else just not to be selfish at once and you pray for other people wozvisiya iwewe eventually it will come and panopiwa vavaya ropafadzo ravo newe automatically it comes to you. Yes. So I don't have a problem. Okay. So mnozongotudzo time motinyorero motuudza kuti what time totanga nguva. Kana fasting ngachitanga mangwana ngachitotsva inenge supposed kuita 6 to 6. Okay. Unaona but kune vanenge vachikwanisa vanhu vakasiyana boys kune vamwe vamapiritsi medication what guys itai zvamunokwanisa. Yes. But make sure kuti you are on the prayers. Okay. You are on the prayers. Pamunokwanisa, if you can break it 1, that's fine. If you can break it 3, that's fine. And kuneva medication, and medication saying just have a cup of black tea in a lemon. Musaise mukaka.
andika cup of black tea kana uchida water 1 slice echingwa haikona kuzoguta andimaona usagute unongo chingotora wanzi zvokuti ubate dombo kwanisa kuna mapirisi ako wopinda uchizvinamatirawo iwe ufutine mapirisi whatever mapirisi ako kumai wayo then wopinda pafasting kusvikira paunonzwa kuti zvino handichakwanisi wobva wosiya hako vanobhureka na4 ndiva vanobhureka na6 ndivavo vanobhureka na8 sesu tinge chinamata naye is still okay. Okay. All right. Okay. All right. So tomorrow, guys, tikutanga ma fastings edu. Tipinze sister vedu minamato. Atikuda kunzwa zvakaipa because like Sisi Meli said already, the final word is from God. Saka tinenge tuitese with you, Sisi, we're with you. I will definitely join in. I know that I won't be able to last you all the way to 6, but in ndinenge ndichinamata name. All right. Ndakupinda mu comment section. All right. Iripo. Kola kana umekola ka yesu kama pamapinda umekola waende vavadona right ndikutora kole kusire vava right kola hello yes vari kudona hanzi kana Daniel fast yes apa panapa manje tiri vanhu vakawanda full name yemusikana ari kunamatirwa regaindi mupu uyu akapina anonzi Kundai Melissa uyu arapo Kundai akakanisa ane uyu wandakapina apina namba uyu anyora namba dzangu ndikapina uyu anyora namba dzangu ndikapinda ndo zita ratifamba naro Kundai antika ndo zita rake Kundai Melissa ndo zita rake saka ndiye watinenge tichinamata nezvake zita iro rapo animaona saka ndikutora kuedha vari kuramba kuedheka I don't know why vadzoka right chibva imatava musati madona. Hello Sis Mel. Yes muri sei Tiribo vedu wenu ndati ndimhoresewo mwoyo wangu izvora reasikana reasikana isisa zviri sei aiwa tiri nani Sis Mel ndiri kuda kutaura kuti hakuna chinonzi kensa nemuzita raJesu hakuna kensa hakuna kana yanga iri kensa God turned it into mota zvikatopera ende zvatovharana nemuzita raJesu. Amen. I agree. Thank you Sis Mel. Thank you my sister. God bless you. Bye. Right. Angane chido zvake chekuzongoti mhorosawo nekutaura kuti kenza hapana right. Takuda kuti tipinde munyaya yedu yanhasi asi tisati tapinda munyaya yedu yanhasi guys yo tisati tapinda munyaya yedu yanhasi guys ndakapfeka t-shirt handi muri kuona ndakapfeka t-shirt ishi yakanyorwa kunzi kuti 3D vision enablers 3D vision enablers handi muri kuona iyi t-shirt yandakapfeka iyi saka iyi t-shirt yandakapfeka iyi guys ndiyo iyaya yekubarbecue iwe kungotenga t-shirt yako iyi ndo ticket rako rekubarbecue iri ndo ticket rako rekubarbecue iri ticket yandakapfeka iri handi muri kuona pano we support each other guys antika tinosapotana kana uri mumwe wedu wedha uri murume uri mukadzi wauya nechinhu chako tinosapotana chero uri comment section wauya nechinhu chako tinosapotana anditi saka 10 pounds chete this t-shirt ndo tiketi rako rekubarbecue watenga t-shirt rako iri toenda kuNorthampton antika ndo kwatinenge tichinobraya tichidya zvisene sadza antika ikoko handichike my sister function iyi upfu womotenga kune wemilimi womugai wauya upfu wake very reasonable guys very reasonable upfu wake motenga upfu tidye zvinhu zvine utano motenga upfu kwaariwo mosapotawo motengawo magaka macucumber chichichichi handimaona salad dzedu handimazviona saka iyi when is the barbecue ndakataura rega ndicheke futi date kana vanenge varipo guys futi tiningikiri zvakandaka tisangana ikoko futi tiri madiaries tichifara zvedu pamwe chete handitika zvakanaka chose kana varipo vanokwanisa handitika tinotusangana futi ipapo tichifara tese tiri madiaries musi wa 12 July thank you Kundai gwanga kabata chigame 12 July handi vanokwanisa takaindako Kundai uri kure zvakadini ndikiri neNorthampton unipa unge uripo uri kure zvakadini vari mudhuze vese guys zvekuti unokwanisa kungouya wodzokera kumba handei tinosapota iri kuNorthampton Cindy kuNorthampton t-shirt yako 10 pounds chete music zvese zviriko handimaona pakati barbecue ponzi high fridge ponzi salad aiwaka
tanaka togochegwa zvedu poku yacho, beef yacho, chicken yacho, ameno tichigocha zvedu tichiplaya music yedu tiriko handichimaona. Saka guys, tengai t-shirts aya, put your order of the t-shirt muchaisa kuti flyer handika, and then mubva madini mubva manotenga t-shirts enyu ndo ticket. Kana watengawo t-shirt yako guys, undiutaridzewo kuti udze kuti simeli yangu t-shirt ndatenga, ndigoziva kuti ndinenge ndina nani koko handika, ndigoziva kuti tinenge ndina nani, ndevapi vanhu vandee ndinavo, muri vangani handisimaona. And then tobva tadi totozoziva tinoenda nhingi, tobva takumbira kuitigwa tebhu yedu handimaona, tobva takumbira kuitigwa tebhu yedu yatichagara sisu as diaries handitika, tichifarawo tiri pamwe chete tichiitawo mavhidhiyo yedu tiripo ipapo handitika. Please, kana watenga t-shirt yako, waorder t-shirt yako that Saturday Saturday, please tell me tione kuti tiri vangani, so that we request for a table. Hands vane macolors. I think it's doable. Ela kuti nongoza tini tikudo t-shirt but ndokumbura color yakati, because nyange ni white ndaona sokuti haina kunyatsoita pa bright, because tichadonedza zvisupu, tichadonedza zvimuto zvenyama inodzoka yachinja color handiona. So I think pamakala wakatitawo makala kana blue, so kana red, you know, those colors, you know, yeah, zvinenge zvakatinakira handisimaona, right. Saka ndo nyaya ndokuti taure barbecue ndiyo iyo Benilda Hande itinosangana nzokwe in Northampton. Panonzi pamira panonzi pa community center Leicester Street community center pa community center iri muna Leicester Street handitika, pa community center iri muna Leicester Street ndo pacho panenge paine that community center. Saka tichafara panenge pakasununguka handimaona, saka tinenge tichitofara zvedu pa community center apa. Saka tengai tickets guys, and thank you very much guys kune vapisa maorder ehufu. Kwai muri kudira maorder, kwai muri kumwaya maorder, muri kumwaya maorder ehufu, muri kutenga hufu, rambai muchisupporta guys. Saka ndatopedza kubika fish yangu, saka ndichapika kasadza sincha ndichakuita zvangu ka video ndiri kuda kuita hanzi dasima say saka one already ndina ruru you be there right, already ndina ruru andipadhuze nepapo, saka ndina ruru anditika ndina ruru obviously ndimisisimeli na ruru nevamasikana amenoti tichaona ndevapi vangani, saka ruru already she's part of that. Tirimo kungotenga t-shirt yako ruru, then takaenda ndo tiketi rako iri. Saka t-shirt chakumbira guys, tikachitaurai kala tite kala 1 tokumbira kala ipi, toda kala tokumbira kala ipi guys, chitaurai tinzwe kala yamuri kuona soti ingaita ndeipi timu iri kuuya barbecue, mungoda kala tingapuwa ipi, blue right. Kwanza sima Joni tombodzikamba ndilo ari majoni tikuita barbecue yenyu hanzi Emily, thank you. Saka ndina Emily, ndina Ru ta 3, ndina Emily, ndina Ru ta 3, ndine vamwe vasiko pana special vapo pana but vakatotora kuenda hanzi orange. The color is not my color, you know. Black, yeah, black says zvavakanyora negold, black and zvavakanyora negold, black inenge inoita, white is nice. Pakuzotaura tinodzoka tasviba anyway, tinodzoka tasviba pawhite apa, paita royal blue, paita black. Saka Clara ari kuuya tandari kuuya tatove kuma6 uko hanzi black it might be too hot, pink aiti pink no, pink no ndiyati tikutoramba zvetsvina kuti tipanyama tichifara chidi pink aiti, maybe light blue hot pink pink aiti kuita. Saka Tandi will be there, Clara will be there, tikutoenda takadaro. Yes, Nairate, how are you? Black, nice, white is nice guys. Kuzotachina she Abigail, hands yellow. Okay. Black pizza guys, stream sama kudaito no kucha. Red comes out. Well, yeah, naichifunga pa red pa blue up. Ma picture up.
red, blue, dark green. Because kuri kupisa ngakapfeka kana majinzi ka umanga pa mashorts toda chinhu chino complementa pese mix red and black location ku community hall muna Leicester Street community hall ku Northampton itai white and red vanoda white nokuti ikatimbovanfonera tivan'enga ndozvatotoda izvozvo timbovanfonera tichiri pano timbovan'enga kuti tinokumbirawo colors dzakanaka tiva 8 unotoziva kuti sitonetsa ini ukatoshanda neni ndei nchikunetsa asi zvinhu basa rako rinenge richitofamba nchikunetsa asi basa rako rinenge richitofamba Hello, Nelly. Hi my sister, how are you? I'm good. How are you? I'm very well. Yeah, we are on live here on Diary, so Smelly Diary. So Really? we were actually talking about our event. So I'm wearing my t-shirt. Thank you. I got my t-shirt today. But there's a but. There's a but. But no, the price is okay. But the size is okay. That's exactly my size. Okay. But the problem is the color is cream, right? So as people who are coming for a barbecue, remember there's music, we are going to eat, and we might spoil ourselves. And some of us who are coming from far, we will come back messy. So people were asking for if we can have different colors because never live That is our color, and unfortunately, we all have the whole bunch in white. And there's a big box in Northampton already. And I also have another box. I thought, because I was with you on the other live, and I thought maybe I should send some to you. We could have done that, but they were charging us more. Actually, I should say, my t-shirts, they are £10 now. Print is everywhere. So I negotiated for a small fee to be reducted, and then they said, okay, white ones. Power. So guys, we are stuck in white. So the other thing that I'm looking at my pictures, I have some Buddha white. Hey, Buddha Shakana. Not white, Buddha minds. White in a gold. They make black in a goldish. No, my local colors, 3D vision enablers. Vakatondirambira imwe color so that because our logo is 2 colors. So they said we're going to charge more fee. Saka tangostaka hedu papa guys. It's okay guys. Tatangostaka pa cream papa. What we can do, which we are not going to restrict anyone, is to put something on top as long as the 3D vision enablers is showing in front. You see what I mean? Okay. So you can put your jean jacket, your jean shirt. Zvibudiko kuchipisa zvokuza chinhu hazviiti kude kuchipisa ungasatsva kafa hazviiti. A simple shirt with a t-shirt. Saka I think guys we are stuck white. Totongoita white hando zviripo. Dei vakatudza pakatanga kunonga tagara takumbirawo color zvino vakatongoisa white iyoyi. Saka we go with the white. We can do purple. Exactly. But price was going up and it was not going to mean anything. All right. Mariato na yava over £10. Okay. My big apology. And then tatiso kuti isusu tiri kuona kuti isusu like from the Diaries tested how many are we tozokumbirawo pedu patinenge takagara takadaro so that tinenge tichiinteractawo with one another vamwe tisingazivanika saka tinoda kuona kuti namba tiri vangani izvo zvindaguma namba yedu tatiri pachi pa 11:13 saka tiri kuda kuti tione kuti namba ichasvika papi and then tokumbira pedu pamunongoti apa ndipe maDiaries chero tikauya memakaisa chipepa chakanzi Diaries people tosvika chikugara ipapo. You know something, Sis Nelly? I was to talk to you. I'm giving you the whole platform. You'll be the MC. I know you want to. Hey, guys! MC Manyama!
inini guys murikuona zvada kuita vananditi MC ini ndinobva ndatora spotlight yose zvekuti kwaivisheni enablers izvo hamba ndatoziviwa kuti ndiani kumaya ndianiko ndotoona spotlight. People will know who you are, and it's a platform. But I really appreciate what you are doing, and I really appreciate everyone on your diaries. And it's quite a big wow. Ndakaona first live yenyu, it was good. But I don't know if you want me to send the t-shirts to you, or probably people they will get them on the entry. Guys, what do you think? Mukuda kuti matisheti auye kwandiri ndokusendera here muchindipa mati 10 pounds achona muchinditisenda kana kuti imi mukaisa ma 10 pounds kune kwavari imi mondipa slip kuno kundobva ndakusenderai kana kuti mukuda kutenga kiko straight muri kuda kuita what will happen is the postage will cost you. So whosoever wants to be kuti aposte anenge achizowedzera postage fee, which will be too much. I don't know with every other person's pocket. Because postage t-shirt was $4.99. And you? Yeah. So that's what I'm saying. Honestly. Okay. Aiwa pani. Mapostage anozviningirirawo. Saka vanhu vanongo collect on arrival, I think so. People collect on arrival, guys. Yanzi vanga vatengese vega musazonzi madya mari dzevanhu va 10 pounds here. But anyway, ma t-shirts vakandipa ka inini uno collect a t-shirt yako on the day. On that arrival, on arrival that day, ukasvika then ndouya wotora t-shirt yako, wouya wotora t-shirt yako kana kuti ma-t-shirts anhu anongotora pagedhi. Kana usingakwanisi kuti usina mari postage iko zvino no problem. Keep your 10 pounds the day in question andika wouya uchipiwa t-shirt yako, uchipiwa pa 10 pounds yako, uchibhadhara 10 pounds yako uchipinda. Because obviously community opening pane munhu padoor haungopindi. Antimaona. So I think that it's very fair. It's very fair kuti musi wacho na iwewe tongosangana guys wakatobata 10 pounds yako uchitobhadhara uchipiwa t-shirt yako uchitopfeka t-shirt yako saka you can come ukapfeka chaunoda musoroko then uzoisa t-shirt pamusoro haisi nyaya. As kana anoda hake kupostiwa can always give us. Yes. Anoda hake kubhadhara 4 pounds 99 yake 5 pounds ye postage. Yes. Unongo senda wotumirwa hapana futi chakaipa uchida kuya ukatopfeka t-shirt yako hapana futi chakamboshata anti but apa I think pakuzvesvitira kuti ndechitira pamasize mune masize ose masize ndine ese saka vanotora pagedhe postage iri kuno Southampton inotova nema 3Xs because vamwe vedu takatakura madairy board vamwe takatakura ndizvozvo kunze whatever you are. However you are, you are unique in your own way, and we have the sizes for you. Saka right, one last question before insati apudonedza pane vari kuti ko madrinks touya here nemadrinks edu kana kuti mukutengesa tiri kuita fundraising in everything. Unfortunately, yes. Okay. The little we get, we just top up a little bit because it's a friendly fundraising. Yeah. Imadzimai. Okay, saka kumutengesa zveshanditi. Madrinks ati kutaura ndi muri kumaziya ini. Ndaziya. Echikuru. Ndaziya. Echikuru. Saka madrinks guys anenge aripo ipapo vari kutengesa madrinks as a way of fundraising andika because ndezve madzimai izvo varikuda kuenda kusangano wechechi kuZambia ende varikuda kuendawo nenhamba yakati and we even want to go together with everyone. We can go as a big group to Zambia in May. Yes, it's just friendly women, all denominations. Where is a Christian? Pane accommodation allocated. Oh. Pane hotels are rebooked. This is why we are fundraising so that ma upkeep anozoita mashoma mariema hotels kwanisa kuraisa mari yedu zvakanaka teta deposit accommodation for the delegates. Everyone coming out of Zambia, there will be a delegate. Saka anenge allocated a room or a room to share, and there will be transport kana accommodation hotel yenyu iri booked a distance. There will be
transport accommodated. We will be having a lot of women, more than 1,000, and there are 30 buses who are going to book, who will be running up and down, picking people. Okay. That's why we are fundraising. There are a lot of women who really want to reach the empowering conference, but havakwanisi vazhinji vavo kuti vasvikire, and empowering conferences or meetings normally they are too expensive. Saka vanhu vanenge vari kadzikirawo pa financial vanoramba vakangodzikira. Saka we are saying if we fundraise for them, vanovawo empowered, vosumukawo vosvika somewhere, vonowanawo wisdom, information, knowledge, which is very important for every woman, whether single or married. Saka matiketi acho endege tinozitengerwa nani? Aiva matiketi ndedunga munhu. Okay. Chatinozonobetserana upkeep, because my booking places edu they are a bit expensive. My PA system anoshandiswa ikoko, they are very, very expensive. You find out what the cheapest we have quotation is 1,800 a day. Either 1,800 US dollars. Yes, a day, and this is just the PA system. Pane vakubvunza kuti isusu tiri kuSA wava kuti tiri kuZambia kwacho tinobvunzira kungonanga kuvenyu kuko straight, kune vari kubvunza kudaro. Definitely they are welcome. Vari kuSA, vari kuZimbabwe, vari kuBotswana. 3D has got more than 15 nations dzinenge dziriko to this conference. No, kuri ela havasi kufundraisera vanhu vekuzambia, aiwa kuri kuendwa kuZambia. Mafundraising ndekuti vanhu vaende kuZambia kuconference. Ndowana ndekuti vanhu vaende kuZambia kuconference. Saka havasi kuitira ningikiri, havasi kuitira maZambians chete. Because my delegates esanenge achibva outside Zambia vanenge vachidawo accommodation, vanenge vachida 3 meals a day. Yes, that's so much. Saka kuti munhu azokwanisa kuti 3 meals a day by 4 to 5 days and accommodation, hotel accommodation every night, it will be so expensive after watenga ticket. So we are saying is as women, we help each other. Watenga ticket, tochibatsirawo pa venue, tochikubatsirawo pa accommodation, tochikubatsirawo pa transport, tochikubatsirawo pa food. And there are so many things zvinenge zvichiitika ikoko zvatechidzidziswa. Zvimwe zvachona zvinenge zvichida, you know, a lot of things. Like tinenge tichidzidziswa mabusiness, tinenge tichidzidziswa mafinancial, whatever edu. Saka zvese izvozvo tinozozvisa in place. Sada mari yemukadzi, iwomo yemukadzi will be so strange. Saka iyi chechi here ine zita kuti vanhu varongosangana zvavo. It's an interdenominational. Okay, munhu wese from any church, all right. Mazioni arimo, masabata arimo, maPentecostal arimo, maRoman Catholics, any other church, but we are just targeting women. All right. Asi vana baba vamwewo vari kupocha vachiuya ndovanozotibatsira kutakura mazinstruments, kuzotiitira maengineering, kuzotionera mabuses vanhu. You know, at times women, we really need direction here and there, and we need security here and there. Saka ivavo vashoma, just a small portion will be there. Right. Saka pakanaka. Saka tatenda hedu nezvatanzwa. Isusu we can't wait to come and chow that meat and those salads. Nyama. Yes. Nema salads. Ati muri kusaka salads kakana muri kusa ifrit. Zvese zviri kuHighfields. Nema salads. Then we are also going to have our small shop, our small African shop. You know, masondo, maguru, whatever. Ndakanzwa muchitaura about uya. Yes. Tataura Papa Pai, tataura Precious Time. And then what we are going to do is
like we trust each other. Zvimwe tichambozona kana after the day. Toika takeaways asi atinozova faithful to pay back. Sezvo tichingozova kuti ungatiyanakirwa naye asikana muri kuona here titori function guys zvatianofara naye imi naiwesipa kwaana zvatonenge wadzoka takananga kuasikana handei kufara ndizvo inini I'm a marketing apostle. I don't just go for recycling Christians but tinomanyana nemunhu wega akasikwa naMwari. Aiwa ndizvozvozvo kana mukangoda kungotamba moga muri vaKristu saka isi mahedheni tozodiwa nani munhu unotamba nesi mahedheni kuita kuti tione zvakanaka zviri mamuri tigodzidzawo something ka hapana munhu anonzi muhedheni. Masinas arikozve masinas aiwa tisu kama kune variwesikasesi kudai The word of God is not anoti ndiye mutsvene asina kumbotadza ngaakande dombo aiwa hatitongani tichidaro. Shoko raMwari rinoti for God so loved the world chokwadi so he gave his only begotten son. He loved the whole world. Yes, the whole world as it is. Vakadii nanhasi. That is vanenge ririkodoro vanenge vachitengesa tandi as way of fundraising vanenge vachitengesa saka tinotengera kumberi ikoko auya back good. Saka tinenge tinosanganeko musi wa12 July guys ndi next week guys. Tichifara next week. It's just a weekend after this one. After this one, watogara tatoisa tatotora zvimazuva 2 days. I'll be really looking forward to meet all of you. Yes, I will see you soon. Zvekuti tozoita zvekuMC nekujambisa maspika tozobatana kuseri because ndichidawo kachimari. Ndechida kufara moto kubata kuseri. Oh, that's so nice to see all of you. And I'm praying for every one of you. And all those who want prayer requests, feel free, but on the day I just quit a church. Aiwa ndizvo tikagona tichipamba padoro here aiwa zvechitinoenda kuZambia apa tinenge tichida kufara zvechechi tichinoenda kuZambia apa tichida kufara unodhamtoni spark unodhamtoni hapana ari kuzobvunza mumwe vhesi aiwa tidi izvozvo pamafara padi izvozvo aiwa maita basa sisi thank you very much regai tiendere mberi zvatati tichiita zvedu sure. All right, thank you. Right, mazwa information guys antika information maibata ansikandoti sise atechiri college auteni ndendiriko makara ndotonogadzisa kuti date ratikovu rigare riri secured as MC do charity work sise vakuda aiwa ndiri kuda marizve like kosi mukanga voti ndinobva kuno kuenda kunoda mutoni ndinodira fiwo wakanga ndinozvidira zvefiwo zvenhai asikana plus ndinoda kutengawo maviri matatu handitiona wakagara panzvimbo saka panoda zvimari semunenge achitaura ari kumberi kwekuya panoda zvimari zvokuti unotaura kauri kumberi kuya aiwa vanozviziva njiti vanhu vanozondinga kusera chingwa chisemenenda zvinhu zvecharity izvinhu zvekumafunction vanozokangava nekuti vanotodhraivha kubva kuno kuenda kunodhamutira nditozoti kudai 2 hours nachi anditozivi andona vongoti aiwaka ndinenge ndiri pabasawo ndo pandinoitawo zvimaextrawo zviextra hasel zvangu saka kuuya here kumafunction ini ndinouya zvimari zvenyu padivi izvozvi kune muchato hedwe zvino muchato womuuk ndikudzei kuti ndota Dumebi in London, Yusofia in London. My mwana, unota MC pamuchato woku UK. Guys, ndiri MC pane muchato ku London muko. Motora. Motwa ndanisa kunai chipilo kutanza taisa. Vakavherengedzera. Honai MC ku London, mu heart of London, MC koko ini. Ini pano. Umachikutara kukonoko. Vavekedzera. Vanohakira. Honai hakiro square. We are going places.
iwo wakamboita MC kuLondon wakamboita MC pamucheto wokuLondon here panenge pakazara ndinopotokuratidza chirungu guys ndinopotokuratidza chinari ndichiparadza chirungu because unenge uchida kuti uchimixa neEnglish kune varubuka guys kuno wakazara varungu uchimixa ishona neEnglish uchipinda mukati muchifrench zvose todzana bonjo ndichitodzidzira ndiriko guys ndichitokuitira kuti kana ndatosvika vanhu vachiziva kuti vanosara chimbobvudza kuti who is this one who is that lady who is that lady icho chaenda zvacho mukatidi hapana ndo kwatiri kuenda kuko guys kokutye hapana zvedu right anyway guys hatisi kutaura izvozvo nhasi taurai nenyaya yekuti vanhu ngavachengete vana vanonzi mai aniko vaya vatitaura nezvavo zuro vaya handichazisara upcoming apa upcoming rikaitiwe nyaya zvisere rikaitinzwe nyaya zvisere kuti odi thank you chichi aiwa kumira handisi kumira mwari ari kungotiropafadza vedu wachikutitira zvakanaka mwari ari kungotiitira choita zvakanaka kuparadza accent ndinozongotaura yangu chero vavhiwa chero chirungu changu chiri on point vachizviwa ndozongovaudza kuti I'm CEO ekosinashe I just came from Africa kuti vanyanzokuona kuti chirungu tony accent chiri yekwatabve mvuma accent chiri yekwatabve mvuma mafikizolo svikizolo handimaona right saka regai tidedze varidzive nyaya vambotiudza kuti zvinombofamba seiko nemukadzi uyu anonzi maizvama muite muchivatega maizvama vanoti vazvivire pano hello dear how are you hello dear how are you Fine, and you? ndiripo right tii maizvamba vari kumbosvamisa seiko maizvama vanongosiya vana voenda nyaya yacho yakambotangira papo yakamira seiko titaurire tirwisise Nyama zvana zvakaitika dzingeri lockdown semanzira andakaitwa ini nebrother yangu tandiri mulockdown pahanzi paFacebook era mheno murume waita naye paFacebook patindaona basa kubulawayo ndokwangu atongosiya vana bhabha atoenda okata zvinonzi mira tichitogada tonza totsanangura augoni maizvama vangu vari kuzimbabwe vangu vari kuzimbabwe vakarorwa nebrother yangu alright maizvama vamukuroora wako iwe vavakarwa nebrother yako vane vana vangani vane vana 2 vakura sei izvezvi umwe wacho grade 1 umwe wacho musikana ari grade 3 vana havasikana vega mukomana nemusikana ndo first born ndiye mombe okay mira popindura right saka maizvama vakarogwa nemunapfuti vako ndokubva vawati ndawaregara kumusha kuzimbabwe kana kuti kwarare kuharare kana vari kudokoshava nemurume neadati yangu okay zvakaoma ndokubva vati ndawana basa kubhurwayo gavaona murume paFacebook ivo vanga vawana chikomba vanga vatove neFacebook kuti vana vanga vatona chikomba chavo paFacebook okay saka murume bhuti vako ivo vakaziva sei kuti munhu anga ationa chikomba paFacebook inanzi zvo zvakazoziya sekozi vakazika kuti ndawana basa kubulawayo ndokubva abvaenda tikazonga nzimona kuSouth Africa kunoku atotiza vana saka havana kubvira vaenda kubulawayo vakaenda kubulawayo vanzi vakachienda kubulawayo kwadoko vainosangana nemurume kwati vakanotaurana kuti hatisangane chi kubulawayo toenda vanga vane pasipoti handizoziva ini ndakati ndandauta zvezvekutoudzwa nehanzvadzi yangu hanzvadzi tinayo nhamba ndikachikozoifonera hedu saka asinaizvamaka vadedzei guys haiwa ngavauye kuvhura bhuranchi vatiudze kuti kana vavhura bhuranchi votiza vana saka vakavhura bhuranchi kwai vakati ndawana chii basa kubhulawayo vakabva vachitira kupinda kubhulawayo handimaona vaka kubhulawayo uko ndokubva vazongo havana kuzodzokera kumurume
kana kucommunicate nemurume havana havana ndobva vachizobudira South Africa zvakaoma saka vabudira South Africa kuda ndezvarini izvi vabuda South Africa tati mulockdown kunana 2020 2019 kokuba there's a lockdown bva vabudira South Africa saka vabudira South Africa nokuti vana vanga umwe igrade 3 umwe ane igrade 1 kureva kuti panguva iyoyo panguva iyoyo wegrade 1 uyo anga ari kachichekawo wegrade 1 anenge anga ari ma 2 years uyu wegrade 3 uyu anga ari kuma wegrade 3 anga ari kana kuma 4 years anga sound chikoro hey saka vanhu vaenda kuSouth Africa kudaro no communication here nemurume no communicate what happened vangasina na communication nemurume vangasina kana vana vanga vasina saka vangosiya vana ivavo kuvadiki kudaro varasikana tu nemurume ndokutoenda ndobva atoenda batauga nemurume wake wainaye nanhasi saka ndobva zvavana vanana izvozvi vana vakavasira murume baba vevana ndo vane vana for 5 years saka imini ndobva mazovaona paFacebook vakujaiva zvava kuita izvo inini zvakaziva ndizvozvi last year hadhadhi yangu akakomplena kwandiri zvikanzi havataure nevana hatumirana vana kana ichirana chikafu moziva Zimbabwe zvinhu zvakaoma samde munomboda kuti umbocheka umwe munhu vanambotara nelasingati iwe iva nebhondi nevana vavo kana kufona kana kuwana ana 10 rand ufonere vana kusvika zvinhu zvakandiomera inini kunoku handisi kushanda ndakatyorwa kumbo nemurume rai basa rekurohwa nemurume wake iyoyo saka haana kuzenga arambana nemurume wake bhuti wakoyo haana kuzenga ampauzira nchadzoki akangonoita umwe murume ikoko kumberi akabva ngoita murume wake vainaye nanhasi ye bhuti ndobva vatongozozvigamuchira kuti munhu yakatove nemurume mbva vatongosiye ane murume wake saka ivo bhuti wako vanambomubvunzawo semudzimai wavo kuti komai mwana iti angomirira makaenda kubhulawayo ka musati madzoka anzorirombo ngosingandichengete ndaitambura okay akapake response right okay bheji rako rakadzimai zvama varakadzimai zvama varipo vanoita zvemacontent creation apa right saka vasvika kunhikikiri kuya kuSouth Africa wadaro mataurirana iwe kuti mwana chengeta vana vakati vakapindura kuti kudii kuti at least kwete kuchengeta vana kungofonerawo vana vasikana ka last year ndakataura navo kuti ichifonero vana vamukomana nemusikana uri uchifonera vana bhondi nevana ndeda sei yakanaka tiorete ndeda sei ndazvinzwa anambura ambofona ndichiramba ndichingomubvunza ndatomba ndamusiyana naye bhaazendwa nemuna mama wangu last year ndakataura naye zvikanzi ndakatenga hembe dzevana ndotumira vana hembe dzatone 2 years ndinadzo kunoku hembe dzevana nino mama wangu akati aiwa iwe wandotaura namari yekutumira vana uya nebhegi racho nindi kutumire pandikutumira zvinhu zvangu ndozi akatozoti last year nana December ndopakasitumira bhegi iroro rehembe iroro hembe dzidiki vana vanokura kakatenga zvinhu zvevana kuziva kuti vana vakura kusvika papi saka kwaari kwana mumwe mwana here haana vamwe vana here kana mumwana anaye ane 1 atude 1 mwana asati oma 4 years mwana wake waina ane mwana 1 komani wakanoita kusimbisa ukama kubranch kumurume wake saka imini right zvirombo wamuona paFacebook iwe zvirombo akanga achitukana wakamuona paFacebook iwe zuro ndobva unokomenda kuti ko vana zvinobva zvadii handituka zvibhabha handituka zvikanzi kana matumwa seninini dzoreva newo kwamakavatora urere munhu right zvekuhura uri ikokoko right inzwai guys pano we are not talking about a relationship yamai zvama neex husband yavo ndinoda kuti mupabate vamwe venyu munenge muri kumisa point nyaya yedu iri pavana tinogona kutaura nyaya dzevana pano especially girl child anti mazivano even neboy child yacho because boy child iri kurepwa miuta foni yako iri kuita noise mbomiuta foni mbomiuta foni vana vari kurepwa antibaona so akasiya mwana ane 2 years anditika mumwe mwana ari kunzi akasiyiwa aine 4 years mumwe mwana akasiyiwa aine 2 years handi uchisiyira rombe rako iri
what happened to kuti isusu madzimai tinotaura kuti pane munhu anyora comment kuti anzi inga varume do that all the time. Yes, they do that. But iwe ndiwe mai wakatakura 9 months yevana ava simply because varume are doing it. So you leave your children 2 years ne 4 years in the hands of a man kuti nokuti varume vari kuzvita kunzeni. Inga tinoti vana mai vanobvumbatira vana. Vangani masingle mothers ari pano akasiyiwa musina kana pekutotangira chaipo chaipo nevarume vachitiza usina kana pekutangira. Umwe achibve vana vangu ndine navo but wakaramba navo usina pekutangira, ukaramba nevana ukati mwana wangu handikupi chichari chajenjejeni mwana wangu, ukabvumbatira mwana wako mukavata masebridge, vamwe makatombovata kusango, vamwe makavata pai, asi mwari wakusimudzira ukanoshanda hausige ukatsvaga buno kutokunura kuti shangu handikuriska chimbosara nemwana wangu ndinotsvaga basa kusvika wazotora mwana wako. Vangani 98% yana mai inofamba yakagumbatira vana vayo, vanofamba navo. Kune kuno kuUK kune masingle ladies akauya nevana ekuti imi vanhu vari kuUK munetsozvinzwisisa, unozvibvunza kuti right isingle lady kudomke yako isingle lady kupi kwanoshanda anditika ane vana vake 3 andika munochema kuti mabills marambira saka how does she do it? But ane vana vake kuti achipera council tax akamumirira mota insurance akamumirira magetsi akamumirira everything anosara sei, anoita sei ari one, but anavo vana vake. Kana chidzana kuti vanangu imimi chandoda kama makatopinda muEurope indai kuchikoro andika go and learn kuchikoro zviripo izvozvo tongodya vana vangu haisi nyaya. Vakawanda vakutorarama life iyo muno muUK guys, vakawanda vakutorarama masingle mothers akaenda vana vavo muno vakutorarama life iyo. Ndo vamwe vacho vakuti havana kana nguva yekuzorora misana changoenda dambuka achibva kune rimwe basa rinoita pekisachire kuti zvibalance because hazvibalance. Ndo chokwadi. Why? Because anofamba nevana kanozo baba vacho variko, vamwe vana vapashandira nemari yakawanda, vanotori mabig boss chechevo but hacheuki. Saka baba kana vachizviita varume vachizviita saka vakatsima kuzvitawo vana vaya ubva vachiita mastreet kids, nokuti varume vanozviita ipa kuzvitawo vana voita mastreet kids. Right, tikutaura vana ne 2 years nevana ne 4 years. Ko dei vakarepwa nababa vavo, dei vakarepiwa, tingade tichitaura here chakaipa guys, let's not condone. Andika Joylin vana vanorepwa, vana vanorepwa. Hakuna mai ndimbondipawo kesi yakanzwa mai vachirepa mwana wavo, imbondipawo 1 kesi yakanzwa kuti mai varipa mwana wavo. But varume vangada kurepa vana vavo vasikana vangani varume vari kurepa vana vavo vasikana vangani? Tine makesi ekuti vana vakadzi vana vanoshungurudzwa nemastep fathers dzimwe nguva kana vachinge varogwa, but makesi ziwa yanenge ari mashoma vanotoshungurudzwa nemastep mother vakawanda ndoshungurudzwa nemastep mother. Saka kungogumbatira mwana wako zvokuti tingatikondone izvi like really Joy kana ari pana akaona comment yako she will stand on that comment. Anotomira necomment yokuti so they are supporting me kuti ndakaita zvakanaka murume ngaagumbatire. No, that's not it. Tiri madzimai ngatitsiuranei mune zvakanaka. That is wrong. Chaari kuti ane mumwe murume kana achida vana vake murume guys unobva usvapa kukanganwa vana 5 years wakanganwa vana even chero waita umwe murume murume akasiya irombe tazviwa handiti kuti ranga irombe akasiya ndiye anoda kugara nerombe anomaona asiko vana handi vana pavakabva makavaita nerombe iri wanga wakabatirira here asikana vanga asina kubatirira musana werombe iri paakaita vana kana kuti yanga iri dhogi style anga asina kukotama here akatarisa kugaizi murume akamira kuseri achiita vana nerombeka. Saka vana vanozivei Julie Juice handiri kuzviona, saka zvinonetsa. Ndinowana namba yake here. Une namba yake here yamaizvamao nai mnin'ina wangu. Tanzania hatisi kuti ngaafunge kuti aindonotora vana kana aona kuti mwoyo wake wakadaro. At least check on your kids. As today is my birthday. Oh, happy birthday Fadzi. Hauna kutiudza wangu kuti birthday rako. Happy birthday Fadzi. Check on your kids. Guys, vazhinji venyu makatoti mune makadhe call home ekucheka vana siku nesikati.
check on your kids kuti vana vangu vari right here, vana vangu vadye, vana vangu vari kuita sei. Anditi check on your kids, vanasikana, talk to your kids. Une namba yake here mai zvama. Asi ndavabloka ndinayo. Ndipe iyo ndindoida. Iwe wablock. Check on your kids, guys. Kana ukarambana na baba ukata enga kuna ti une bitterness ya baba wacho na pati vana hapana chavanoziva, guys. Haungaiti bitterness ya baba ucha bitterness ya vana vako. Vana vadikizvo zvivana ava vakatonzi kwai vaibvunza kuti mama munovaziva here, anga kusendera message. Oh, and now iona chatarisa. Vakabvunza kuti vana vanzi vakabvunza kuti kwai vaibvunza baba kuti naidhetiko mama wedu ndiani. Kuroti vana havazivi mai vavo. Havazivi mai vavo. Try kuedha hanzvadzi yako dear. Pafoni papa ambondisira futi message. Try kuedha. Ngacheke vana. Hatisi kuti ngadzokere kwa akatoita mufona nemumwe murume, ngachingocheka vana vake ataure nevana. Makambona vamwe vana vari bitter, guys, kuti kune vana nouraya vabereki vavo. Kuuraya mubereki chako chekuuraya chekuti mai vakandizvara, baba vakandizvara kundisiya panyika kunditamburira, nhau kuapply kuve pana kuita bhiti yekuuraya mubereki. Kuna vamwe vabereki vari nototambura, guys, kunze kuti anenge achiti mwana uyu zvaigona ndaingomumedza bheki. Kuna vana vakawanda vari kunze uku vari kutoshungurudza vabereki zvokuti vabereki vanoshaura kuti ndomuita seiko. Dai ndaiziva amen. Anoona. Dai ndaiziva ndakangoningirira ndakangomedza ndakabvisa zviri nhumbu. Vari kwavari vakadaro. Kwete vana vekuti anenge achitoti dai zvaigona mubereki uyu ndaimuuraya chaiko chaiko. Anenge achitomboita pfungwa dzakadaro. Nokuti mubereki akandiudza kuti ndizotambura pano panyika. Tavaedha. Ndikuona iri kurega tione ndaropinda. Imagine, guys, mwana ane grade 3 achibvunza kuti mai vedu ndevapi. Mai vachifichuka vari pasocial media pachitokwanziti kutsvaga mari. Kwai muri kuita godo nepeji rangu. Muri kuita godo nepeji rangu achiudzai vatete vake. Muri kuita godo nepeji rangu kuti ndikuita mari nendiri kuizvura mari. Saka mari uri kuizvura usingapi vana vako, usingafoneri vana. Saka uri kuizvurirei mari yacho? Kuti ungodliwa naicho chikomba chaunogara nacho chisina kuroora ichocho chawakatiza wavhura branch ukaenda ukanogara nacho. Kuita mari yacho kuita social media. Iro peji yacho ndakabva ndatotesa pakatagwa muri uyu ndikati ngandotesa peji ro. Iro peji ro risingakupi kana $50 pamwedzi. Hari kupi kana $50 pamwedzi. Peji ro ndo raungatoya kutomisa tsinga iwe maizvama. Uchitaura kuti kwanzi kundivengera peji rangu rakura. Mukundivengera peji rangu rakura ndikuita mari. Mari ipi? Unoiziva mari iwe? Peji yako haiburisi kana $50 iri. Ndakaritarisa nesuru. Nora ukatotorashira vana iroro. Nora ukatorashira vana iroro. Harinoburitsi kutsitsi hari kana $50 ndakaritarisa hariburitsi. Hariburitsi zvachose. Kudzuramba mwana mangwana pamwe ndipo pana chipresident chenyika chamangwana kana ndipo pana doctor kana ndipo pana ndiye waunoramba kungosiya kuto nai iro page David nduzi. Saka page yacho mapeji akosha zvokusvika pakurasha vana mapeji. Peji ratokosha iwo maskitsi iwayo auri kuita iwayo ndiwo atokukoshera iwe maizvama zvokutosvika pakuti unotoona kuti chitori nani. Ari kufona asiri here ndikuziva kuti nyanya kufona kanzi kuti amene akanzi lioness asiri here. Right, mira timbudara to batokadaro. Bombudara. Hello? Hello? Yes? Hello, Simela Mursei. Ndiri bo uri right? Ndiri bo muri papase. Aiwa ndiri pa live. Hello? Hello, ndiri pa live. Alright, muri palive. Ii ndabirwa mari yangu bedwe. Wabigwa mari sei? Huh?
network yakunetsa. Kwabigwa mari sei kona iwe Lioness. Hello? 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 Amubudisa. Mbona hii maisha macho. Tufonele tukashedi basi. Tukwa hala maisha mayo. Ari mo comment section mo. Ask Daira phone. Ari mo comment section. Akandiblock amkomanda mazwana. Hello? Hello. It's my drama. What do you say? Zipo mse. Ndiri right. Ko chiko chikucha dai ungo unuti kure ukasire ko vana dai mai zvana. Kusewana kube. Kumba kwa mimi kuna baba wako vari ku vana vadikidika. Ndana daro ye. Ndiwa vana vacho ndibhuti baba vacho na tete vako. Munozwa kuti vana Tangochirega tinzwe. vana vari kundi Kuna mai zvama kwata tinzwe kuti zvakambira sei kuti peji raita mari yakadikwe kuti unobva wasiya tumanesi twako tumadhota twako twamangwana. munozoona wakandirwisa kubva kudhara ndakasiya vana vangu mumaoko mevabereki vangu mababa vangu nastepmother vangu kumusha handiti ndasiya vana vangu kudaro ndokubva baba vacho vaenda vakashaudha vabereki vangu vakashaudha vana tete vangu vakuvanyimwa vana vachinzi vana vachiri vadiki ndokubva wavatora vana vakati ndozurayira ipapo handiti then ndokubva ndauya kuno kuSouth Africa handitika ndasvika kuno kuSouth Africa zvinhu zvakandiomera handiti kunyepa 2023 bvandakuwara gumbo vandazotanga kushanda last year and last year yacho ndaishandira munhu ndairuka handiti ndakuruka last year ndokubva ndaudzwa nevamwe mbuya vacho vari kudhuze kuno kukati amairuva dai vambotumira something ndati vati munoziva chii mama ndakabatikana nezvakaitwa vabereki vangu nababa vevanavo apa matorero akavaita haasi pamutemo vakasiya kuti washaudha ye kumba kwenyu kune nhamo ye kumba kwenyu kune chichi handiti zvinizvo hazvina kundibata zvakanaka kutaura chokwadi zviri nawo handiti zvapedza kudaro ndokubva ndatsvaga hembe dzevana vangu kune kwakwa kuna naJune July ikoko mandasenda zvazinonyatsonira bva ndakatsvaga ndikati chiga nditumire then December ndokubva ndatumira mari yevana hembe ndikati hazisokwanisa kutenga hembe ndanonoka kuwana mari but ndazoshanda this month end ndadii ndawana mari ndobva ndatengera chimwe vana vangu hembe muri kunzwisisa ndatumira mari ndandokumbira mapicha evana handina mapivi ndokubva ndati its fine pamwe vashandisawo something because ndasina kumbotumira mari yakawanda handitika papera kudaro panopera 3 days murume bvatanga kundiisira mameseji achindishauda andishauda bhandamubloka vauya kutiktok vaisa kuti mameseji vaandishauda bhandamubloka ndisingamupinduri vaenda kune munhu ane nhamba dzandakatumira nhingirikini nadzo mari aenda kune munhu iyeye ndokubva anonotaura zvakawanda mune bhangoti munhu anonzi laina handimuzivi ndokubva ablokewa majene murume yavo zvazvapera zvakadaro yalo ndatere zvapera kudaro ndokubva papera 2 months kune mumwe shamwari yangu ari kufacebook vaisirwa message because ini ndakatomubloga kwese kwese ari violent kuti ndimusiye agara achindishungurudza kumba kwavo ikoko ndichimushandira futini ndapedza kudaro ndokubva ndaisirwa message neshamwari yangu iya yasvikanza tatisaone zvandaisirwa nababa varuwa tati kongadzosere vana kumba kwedu ndisununguke kuita zvanoda kana ikava $20 vana vangu vanodya zvavanenge vadya izvozvo handiti because ndiri kuti ndikatumira kwavari vari kundishora twembe twako twakachipa mari yavatumira ishoma
chichi ndo zvandiri kuafodha inini handisati ndaane mari handiti but vanongondishauta zvakadaro. So nezuro tete vacho hanzvadzi yacho yakaona ndakaisa post yangu handiti ndaisa post baba chamwe munhu akangoti madha handiti pandati madha maibhokisi watotanga kutoisa mameseji awakaisa wanacho ndakaistinjita wanacho ndakangoita hide delete pandacho wablock ndatanga ndavati matumwa here munongouya papeji pangu muchitaura zvakadai machadza here kuya kuseri vakati tokuya kuseri sei iwewe unorespectika unei chichichi vakandishauta handidi kunyepa vakandishauta even now kana muchida ndikuforwardrei mazimessage handinawo izvezvizvi ndakapedzera ndakupindura kubva nezuro kusvikira nhasi ndazopedzera ndavabloka pandaudza baba vangu ndikati baba now ndaneta nekuaita zvinhu zvikuitika mandiri nefamily iyi nini now I'm tired handizoti ndoita sendozve here zvikuitika kuvakadzi vese vakamboita vana nevangu varume. Okay. Sorry, Akoma Shama, to hear what you're going through. Nino, do not put him from Zembijana. Murume wako you, ex-husband yakwe. Anoti makanga mchigara mese and then if a white akoshi murume pa Facebook aka. Ukabosh to kwenda kublawa. Izozo inema chadzo dai zvakamira sekudaro handifungi kuti maizonzozvo ndataura pakutanga pekuti vana akavatora pamberi pevabereki vangu ndakanotora inini vana kumebhorain ndaishanda mumba ndikatotsvaga nhamba dzevanhu vekwandaishandira kwamano muharare muya ndaishanda mumba ndikatora vana vangu ndichandatora vana ndada kuita zvokutengesa mabhero chigara neshamwari yangu futi mupurisa vanhu vese vava ndine manhamba avo ndokwanisa kuwaincluda munyaya wanyatsotaura kuti ndandani makore manga ndisina murume tata ne 2 years tisiri pamwe chete nemurume but kutora kwandakaita vana ndichivaendesa kumba kwedu handiti ndichiziva kuti ndakuenda kumurume wangu inini kubulawayo handichita. Okay, wakazowana murume ukabva wakusivharisa imba yako wakuchinda kubulawayo manje ndopakasiya vana kuna baba? No, handina kuvharisa imba yangu takarambana nemurume mukundinzwisisa zvakanaka nako takarambana nemurume tagara kunomboshawa ndikaenda kumba kwehanzvadzi yangu kuairport ndikanogara ikoko ndabva ikoko ndobva ndazotsvaga basa ndatsvaga basa ndokubva ndanokumbira mbuya vevana vangu kuti ndokumbira mundisarire nevana kunomboshawa ndobva ndatanga kushanda ndichitovachengeta vana ava tisiri pamwe chete nemurume uyu. Okay, all right. Ndapedza kudaro handiti ndopandakazotanga kuita zvemabhero ndakugara neshamwari yangu mazita akundinetsa but ndicharangarira because chiri ndakabatikana ndapedza kudaro ndakatanga kugara neshamwari yangu mupurisa ariko kuharare ikoko ndobva ndamuudza ndikati ininisha ndauda kuenda kumurume but handikwanisi kuti ndisiye vana vangu vari kuna baba wavo netaipe yemurume uyu vandanokumbira gogo ende vana vangu vangu vari kumeboring time iyoyo ende vanhu kumemborini vanga ndikupurira zvinhu izvi vanhu kumemborini vakatondinyengerera mairuva vatoshinga kuramba kudzokerana nemurume ndikati hazvichaita nguva yacho hazvichatoiti ende akatishungurudza nguva yakati yakareba handiti ndokutakura vana vangu ndokuenda navo ndasvika kwandaigara ndakangorara na 1 day ndobva taenda kuheadlands kunosiya vana vangu but tasiya vana vangu haana kuita respect murume pakangonzwa kuti ndiri kumurume aiwa zvakabva zvanetsa ndokutanga kuti ndopakatanga kutukekira handisiye nevana chichi ndobva ndakati kusiya nevana chirudziko chaunotaura ndopakakwanisa kunotora vana kuti achiwane manje evidence manje yezvaari kutaura peji randakavhura manje apa iprofile futi yakatotena kuitwa peji asati atombokura asati akutombowanisa kana mari. Okay, saka nyaya iripo ona mimi wangu ndeyekudai socheta nditika isusu zvokurambana nemurume uyu nokuti toona kuti manga matosiyana 1 2 anenge wanga achingoita zvechiromberombewo kuti iwo uzodiwa usvike pakuti ndakunozviita zvandaiita asi kuandastenda kwatiri kuita vana vavana vasikana handiti ende time yawakabva uchienda kumune umwe murume kubulawayo musati waenda kuSouth Africa mwana mudiki ari kunzi ari grade 1 I think anga kuma 2 years time iyoyo and then uyu mukuru ari kunziko zvine zvari grade 3 here I think time changa ari kuma grade 5 wo kana kuma 5 years wo kana kuma handisi kuziya. Now challenge yaita kuti ndikufonere tibatikane tionesane kuti unoona pavana apa manje handiona handitokuti vana vakazotorwa nababa vacho mushure munge baba vavanzwa vanovasiya kumba kwenyu iwewe kuna baba wako na step mother ndopanda kubata ipapapa
handira wakasiya vana nababa wako nastepmother ukabva waenda murume uyu akanzwa kuti vana vasiyiwa kwastepmambuya handika nasekuru vavo akaenda kanotora vana zvechisimba anditi vana ava mazera look at mazera evana vanga vachitori time iyoyo iyo zvino vatokura ka vari kunzi grade 3 negrade 1 time iyoyo vanga vanga vari vana vadiki diki time iyoyo kureva kuti vanga havana chavaiziva unogona kuve uri kuziva nyaya yamai princess yokwati setilda wakamboinzwa hausiziya munenge akaenda sitaro netsvaga basa akasira sisi vake vakangosvogwa vari 2 akasira sisi vake mwana wake kuti chisirani mwana vakasara vakauraya mwana andiona sisi vake nyakuzvarwa naye apo wasiyira step mbuya manje andiona uyu baba vaya vatora vana kudaro 2 iwewo hauna kudzoka kuti vana uri kuziva kuti murume wako irombi hauna kudzoka wopapa pa5 years zese kuti rega ndinotora vana vangu because iwe unenaite kunotora vana ka baba wako havakwanisa kutora vana kuna baba wavo but iwe waikwanisa kudzoka kunotora vana kuna baba vavo wodzosa wotora vana vako kana uchinda navo woenda navo handiona because iwewo mira ndikubatire mhosva yako munin'ina wangu mira ndikubatire mhosva yako iwe wakasvika kuSouth Africa ukanoita mumwe mwana handiona ukanoita mumwe mwana kuSouth Africa kukura kuti ndatone nhumbu kudhara ndakasvika muSouth Africa nhumbu yacho ne8 months wakabva kuzobva watori nhumbu okay ukasvika ukanoita mwana handika waita mwana ukatogara zvakatoti nakei for makore esaya 5 years or more une mwana wako uyo wakuchengeta but ava 2 not even a phone call munin'ina wangu just a phone call to find out kuti vana vako vari sei sisi pamafone call apa ndabva ndakutaura hangu chokwadi vanhu vari ndauda hangu kutaura chokwadi mufanira kubata masaiti ese ndine vanhu vemuraini vandinotaura navo murume uyu anoita zvezvokuti akaziva kuti nhingi ndiye ari kutaura namairuwo anotanga kumushaudha ndine vanhu vandinopota ndichitaura nemafoni avo nevana vangu kumaraini baba vacho vasingazivi because handisi comfortable kuti nditaure nababa vacho inini handiti but tete ava vasiva kwandiri kunondishaudha havana kuuya kwandiri kunoti nhaye makoti wambonyarara chiko chiri kuitika ndovasanangurirawo saidi rangu vangotanga nekundishauda handiti ndikakata ndogona kusevha namba dzoni ndikufowadhire izvinhu zvacho zvaitika ndapedzera nenonda kupindura dei vangasina kublokana zvanga zvakanaka kuti ndiedhe tete vako ipapa tichinyaya icho tingonyatswa kutaura zvakanaka vatete vako varipo zvese nemurume wako iyeye tingomuedha zvachiwana hazviti izvozvo hazviti handidi kana kunyepa kana nyika ikandisi kudii mashoko andakaudzwa nevanhu ava kusvikira nhasi handiri kunyeperaika mwoyo wangu wakakiba vanhu vangu vari ndanesa ndakashungurudzwa kumba uku zvokuti daina ndiri munhu angasina kunaka because ndakaenda ne17 years kumurume ndaishungurudzwa zvaizikanwa nedomotawa yacho yese kwapaitirwa chaigara kudai ndaishungurudzwa inini ndichienda kumariso kunoshandira iye murume iyeyu nevana unoona pandiri kuti pane era munin'ina wangu hausi kugona kundinzwisisa pandiri kuti pane era as much as murume we aikushungurudza muchigara mese but ndiye munhu ari kugara nevana vako saka ukamubloka manje iwe uchafind out sei pane pamwe pokuti iwe compromise kuti hona handisi kuda kutaura naye because tiri kubira wakati chamove on life yako wakatoroorwa iwe nomumwe murume handiona but kune vana vangu 2 vadiki variko haumubloki ndinoda kuti nditaure nevana vangu sisi munhu uyu ndikatongomwanzwaka even now anoisa mameseji mudhana dai kwainzi foni yangu imwe yacho yakapa inokwanisa kumuka hayo ka ine mamwe maevidence andakachengeta mairi anongotuka anongondisauda zvaanzwa kuda anotaura even tete vavava zvavanzwa kuda unga achingotaura kusvikira kutaura zvenzara dzekumba kwenu dzengozi dzekumba kwenu kutukana kwenyu hakuna basa inzwa kutukana kwenyu unoziva sei nyaya inonzi panorwa nzou uswa ndo unosafa kutukana kwenyu kwamubvita kwese ukauka tukanai stereki pati vana kava iwewo wakuita sekuti hausi kuda kutaura nevana because uri kutukwana natete vacho ava nababa vachona ndo pane era ipapo munin'ina wangu handiona iwe usati nokuti uri kutukana nehama dzacho idzi kwaiwe uri kudi kusvika kunotora vana nai maizvana wadi kuenda notora vana iwewe vana vangu kuti ndivatori ndombe kuno South Africa
zvinhu zvangu hasazvasununguka ndofunga mambonzwa ndichitaura kuti zvinhu zvangu hasazvatambanuka inini vanhu vakangona ndakutenga pafacebook wakafunga ndafa nemari asi andatombowa nemari yacho Facebook achazadatombokurwa zvinhu zvinofanira kuvhurwa it's different mind too. This guy ari kuti ngataure nevana nyaya yanga iri pamusoro pamungoti dei zvaigona handitika iwewe ita communication nevana vako zvekuti ava vanhu ava muri kutukana muri kudii vana basa avo communicate nevana vako iwewe mhorisa vanangu makati ndine mai venyu handitika muri sei vanangu vana vangu kuti mai vari kupi ndoshandisa foni yemumwe mukadzi andingambomutauri zita rake apo ndoshandisa foni yemumwe mukadzi nini vandotogara ndichitobvunza kana vari padhuze vanokoyewa vana ndototaura navo vana vangu unotaura navo sei papi mukadzi yaenda kunopa vana foni no vana vangu handi vanombonda unotamba naye saka pavanotamba ndopaona kuziva kuti vakutamba ndopaona pakufonera mukadzi uyu hanzi zvoni zvorufanira kutaura naye because murume ane mukadzi wake unofanira kutaura pafoni yemukadzi wake handiudzirwi zvekuita nemumwe munhu handisi mukona pane era guys ndo pane problem ipapo nokuti zvese zviri kuitika apakabva guys it's affecting vana handiona ava vari kutora magiraji ava vari kutukana handiona hondo dzavo dzavari kuitora uyu neex-husband yake nemukadzi ane murume iyeye handiona nanavatete dziri kuenda pavana handi muri kuona dziri kuenda pavana ndopane problem ipapo handi mazviona ndopane problem because baba ava kuti taure nevana pano uripa kuti taure nemukadzi wangu uyo chida ndodziki zvokuita saka handifoneri vana ivavo handi muri kuona pane era ndopane era ivavo vana vatsikana vanokura chivenga mai vavo anoona nezvinhu zviri simple vana vasikana ndevapiwa manyepo vanhu vana vasikana wani ndemukombe ndemusikana wani musikana wani mukomana ende futi vanhu nimi pane chinhu chamusiri kunzwisisa inini saka zviri kureva here kuti inini kana ndichinge ndadhisaida kuti inini semagaundo vaziva kainini pandakafirwa namai vangu takatombochengetwa nastepmother vangu vanina vangu vanochengetwa ikoko handiti saka zviri kureva here kuti kukorwa wakaita vana vachienda kwavakaenda yaiva iri straight yekuti inini ndiitwe zvandiri kuitwa izvezvi unotaura nyaya dzakatosiyana zvautotaura itsisi haisi nyaya yastepmother vako haisi nyaya yaex-husband yako haisi inyaya yako iwe nevana vadiki ava vanoda kukill mother's care mother's love ndavabvunza inini kwavanga vachindishaudha ndikati inini why musina kuuya kuseri kana kundiudza kwacho kuti mairuva kana usiri comfortable chikona pafoni yanhingi thats all because inini ndiri kuti ndine pandinofona handiti ndine foni dzandoshandisa dzevamwe but ivo vari kuda kuunzwa inini ndichitaura kuti ndafonera baba vacho ndochaudwa ivo mana ndaneta ndokuramba ndichaudwa nokuti ndakazvara nevainetwa vana vato ndamedzaka zvangu murume wako agone here kuti waonaye haakwanisi here kuti mutore vana ava ugare navo haakwanisi ari kuwira nazvo murume wangu haana problem shemu dena ndine mari ndavatora anytime last year ndakatomboda kuvatora but zvinhu zvangu pazvinoda kuita zvinobva zvamirazi pamwe hona pamwe itori problem yekuti handisi kuti ndizvo zvinogona kutova izvozvo paunotora vanotora zvoko zvichivhurika ukatora vana konogona kuzoona kuti zvoko zvichiovhurika tora vana ndikavasiya kumba kwedu kuitira kuti kumba kwedu kuri izi anytime ndokwanisa kutora vana vangu ndichivauyisa kwandiri because vana vangu murume wangu haana problem handidi kunyaso pahembe dzacho dzainzi madzoto dzacho idzodzozvo akafanira kubvitawo something achitenga akandipa mari yacho yekuti zviende handiti chindoudza kuti wapedza kutenga chinobva uzonzi watenga madzoto ini handikwanisa tikupanzwisisa pakutaura izvozvo zvako tikupanzwisisa kuti uri kuti murume anozoti watenga zvakati but murume uyu ex yako saka anotogara achitorwadziwa obvious newe handiona achitaura zvaanoda anodini but vana iwo hauzoramwi manje vana because ex yako iri kutaura mashura iri kuitira mashiripiti uri kuona pane nyaya papa munin'ina wangu ndo pane nyaya haumboramwi nokuti murume ari kudai iwewe kungoti hazvo ndikavana kumba kwedu kuna baba vangu ndichaita plan nevana vangu manje ona ukamupa dhati ultimatum manje kuti endesa vana kuna baba vake
vangu kandigotora nekuka havaendesi aiwa ipapo maizvama ipapo ndoparukanganisa manje because ukadaro havaendesi iwewe apa undione kodza baba vako vaigona kuvatuma kuti taimutora vana but chero mutemo chachaunoti havakwanisi kutora vana baba nokuti vakuna baba vavo asi iwe mai unokwanisa kutora vana nezvaigona wanotora vana vako iwewe murume uyu ndikutaura zvaizvozvi vana vako havasi kumba kwenyu vari kune murume uyu ati ndicho ende hakuna munhu anokwanisa kumutora vana ava kumurume uyu kunze kwako iwe kubva ndine 7 months pregnant ndimida kutanga ndishungurudzwa nemushungurudza handichavani vana vacho tezvamafunga hauchavani Sismeli. Sismeli. handichavani chichitai zvamauda kuita nevana miracle tikutaura mwana ane 3 grade 3 nemwana ari grade 1 hanzi chiitai zvamunoda nevana ina handichavadi muri kuona panotikuudza kuti ndipo pane era pasi tikwanisa kuona handimaona everything chaari kuitirana nevanhu vekumurume kwakabhava enga yake ari kuisa pavana handi muri kuona ndo pane era ipapo Sismeli maswera sei ndaswera sei taswera sorry yenyu zvamuri kutaura Sismeli zviri kumeka sense but ndoda kungokuti ndikubatewo mbichana ipapo kufungawo kwangu handiti muri kuona nyaya dzakadai kana dzichiitika Sismeli sometimes isusu tine muono wedu wekuti mukadzi uyu ngaave nemwoyo wekubereka nekuti ndimai but the abuse chaicho yaiitika pakati pevanhu vaviri nemafamilies sometimes iri very toxic Sismeli to a point yekuti makamboona zvekuti I'll give you example yekuti even uri single mother ndikupa example iyoyo uri single mother une vana mumba sometimes washaya maredo masi kana porridge revana kuti uvapi wakavatarisa kudai unocreata imwe bita mukati memwoyo wako yekuti inogona kutadza kunzwisiswa nemunhu asiri musituation iyoyo. That's one. Secondly, inini hangu, I'm not supporting this lady. She's a mother, of course, she's also a parent. Even murume yeye, he's a parent to the kids. Of course, vana vari pakati pevabereki too. But remember, mukadzi uyu mukamunzwisisa akasiya vana kune stepmother vake vakamuraisa vakamubatsiridza. Of course, baba vanogona kuya neside ravo rekuti vana vangu vakasiyirwei kuna stepmother. Munhu akatoita move on baba ava. Vatove nemumwe mukadzi wavo ende vari kutarisa side ravo vachida kuomeserawo mukadzi uyu nekuti akaroorwa. Vese vabereki ava, they are both parents Sismeli. Murume akamove on, mukadzi akamove on. Chinhu chakakosha pakati pezvese ndepekuti at least mukadzi uyu akwanise kuhila vamunzwisise, then voona kuti voita co-parenting zvakaita sei. At the same time, I think nestate ine mukadzi uyu, to be honest, vana ava for her kuti apinde pakati, it was going to be okay kuti vana vadzoserwe kwavanga vari. Then iye oona zvekuita. Kana murume uyu ari pa game blaming, anozoblama kana pane chaitika vana ava vari kwa stepmother, but at the same time, this is a situation Sismeli. Yekuti of course just saying what I'm saying one. Ukutora zvana chingotaura kuti right now baba vake antika kwari kuti vana ndakasiya kwa baba kuti vana vadzokere kwa baba. Baba vacho akwanisa kunotora vana kumurume. Handi muri kunzwa because mubereki wevana. The same applies na iye mubereki wevana. Asi iye anokwanisa kunotora vana kune murume uyu. Handika oendesa kuna baba vake kuna stepmother zvazvitsanangura kuti vakandichengeta inini. Vanochengeta nini wangu ndovaziva. Andikukonda ndo pane nyaya yangu right now vana vachamba varisitaki kuna iye uyu munhu uyu. Hapana anokwanisa kunovatira kunze kwake iye onovadzosera kuna baba vake kusvika ari stable ozotora vana vake. That's what I'm saying.
Yeah, but that's the thing, Sismeli. Zvamuri kutaura ndasingandati zviri correct. But right now, mukadzi uyu haakwanisi kunotora because in the first place akatogara asiya vana ivavo ikoko. Zvekuti pamwe dai murume uyu asina kunotora vana ivavo, nyaya iyi isina kudrega to what is happening right now. Murikona. So pane element of force nekudzvanyirirana zviripo. I'm not siding mukadzi uyu, but ndoda kuedza kuti muone rimwe side futi rekuti murume uyu might be a manipulator. Why? Dai anga asina kuroora, I would understand kuti no, it's coming from an angle ya single father vane vana. But panguva yazviri Sismeli, both parents are no longer single, and both their parents. Saka I think society yedu it's very difficult. I'm saying this as a single mother, Sismeli. I'm a single mother of 2 kids, vaskana, different fathers. Vana baba vevana vangu, the firstborn ane 16 akutenda 17. He have never been there. I think akanpa 200 pula iri nhumbu ndobva atondisiya. The second one, wandakazotonda gara naye for 8 years. Ndinotogara muarea anogara, not even 1 rand Sismeli. But inyaya yekuti sometimes unongo wakuzoshinga nekunamata nekuzvidzora nekudzidzawo exposure ichikubatsira kuona kuti what's right for you as a mother. Ndo zvinhu zvinondidzora zvakandipa chinhu chinonzi acceptance, kugamuchira. Pain yangu ndikainzwisisa ndikati this is my faith. Ndichafamba nayo ndichiona vana vangu. If you look at my kids, they are beautiful, they smile, but inside inini ndakazvimirira as a single mother, I'm broken Sismeli. Murikunzwa. There are times that I feel kuti naimwari, is it for me? Is it only me? At times my relationship andonetsa kumuka. I'm only giving my story in a simple way kuti muone kuti mukadzi she might as well go through zvandakatombopfuura nezvazvo, but she didn't accept zviripo kuti this is what was my past or ndo present. This is Where me are your kids facing gone the right now? reality. Where are your kids gone? Vana vangu vese both vari kuZimbabwe. One ari paboarding school, one anogara namai vangu. Right. Nyaya iyi was going to be even much better. Zvandangataura kuti unblock ndiedhe murume wacho. Andika ndoti ndovapaya nenyaya yanditi. Murume wacho natetava. Because already so far kune side uri kumurume kune side ravo. One, vati uyu akatiza mumba. Anditika akaenda kuboyfriend kubulawayo. Mukadzi ari kuti auya akazoti aiwa takanga takatorambana kudhara. Andi murikuona ndakatombogara pakati kagara nanhingigara pakati ncha zvakati tatosiyana ndichitochengeta vana vangu vari kupi kwanga ari koko ndakazoita boyfriend tatosiyana ndikaenda kubulawayo kumurume atori nenhumbu kudhara akazoenda kuSouth Africa akasiya vana akanotora vana akanosiya kuna baba vake nastepmother. Anditi murume uyu akatevera kwababa kwastepfather kwekuya akanotora vana akaenda navo. Anditi akagara nevana kubva 2020 aine vana kusvikira 2025 uno. Akati ndakambovingwa vatete vati tete vati 21 pandakasiya vana kuna March 2021 musi wapo ndo pandakanosiya vana kumba kwedu. Right. 2021 ndipakanosiya vana kumba kwavo. Andika akaenda kuSouth Africa vana vakasara. Murume akazotora vana 2020 2021 iyoyo after a month. 2021 iyoyo after a month murume akanotora vana. Atora vana akaenda navo akagara nevana. Akagara nevana murume uyu gore rino ndo paari kuti ndikutaura zvataurwa vamuripo ino. Andika tichibvunza mubvunzo ndo pavari kuti chimbofonerawo vana vako umbotaurawo nevana vako vana vasikana mushure mekuti mukadzi uyu hanzi tambomuvinga kuti ichimbotengerawo vana eri vazive kuti kuna mai itabhondi especially mwana musikana. Ndo paakati ndine hembe dzandakatenga akatumira bhegi ranga rine hembe diki diki. Ndo pakatenga hembe idzi paakasiya vana vava vadiki vana vakazokura hadzina kudokwana hembe. Hanimaona zvadaro ndanyeperwa ndine mapictures evana vakapfeka hembe idzodzo. Ndakatotenga hembe inini dzaikwana vana
inini nedzihombe vakatosvika vataura dzimwe dzaizaita hombe handimukuzima kuti pane kudzvanyira orai ndozvandikureva apa ndikunotsangangura zvatsanangurwa pano vanga vakateererana cheche vako kuti tisvike panyaya yako vakatotaura vani kumameseji vakatoda kundinanika kufacebook izvozvi ndinao mameseji iwe ukatopinzira kuti mundinanikei peji rangu ratokura ndiri kuita chamari nepeji rangu ndiri kugodzwa nepeji rangu handiona anyway izvo ngatimbosiyai because nyaya haisi pamashoko enyu ose aya zvanambokudza pakutanga mesa haisi pamashoko enyu iri pavana handiti then hanzi zvadaro ndopamakaaameno ndokukati handitumiri chinhu because ameno ndichazotumira eka kuti handisi kutumira here kana kuti ndichazotumiri sezvamuda nevana ikoko saka ndokuzouya kwandiri chindichitera unzwi ndokuzoya kwandiri kuti pane nyaya iri kunetsa pano pane vana vakasiyiwa vari vadiki nemuroora andika asi muroora uyu ari pasocial media handiti anoita zvinhu zvake pasocial media vana ava vakasiyiwa vane 2 years umwe aine 4 years vana ava iko zvino vakura kwanzi mukuru akatombobvunza kuti mai vedu varipi ndiani meaning to say kuti iwewo ngosiri kutaura nevana handika wazoyawo pano kati wowe kune munhu womumaraini wazoya ukati kune munhu wokumaraini wandinomboti kana vana chino anotamba ndoti rega nditaure nevana ndozvawazoya uchitudzawo pano ivo ndokutaura kwavanga vakaita kuti vana mwakatobvunza tikati zviriko here kuti vana vadiki noti isusu vanhu zvakuitika pamunini wangu takutarisa dzimwe nyaya dzinombouya handiona dzevana musi unouyu hatina 2 months pano haisi 2 months dzakwana here pane mwana ne5 months 5 months inzwa 5 months musikana mai kwete tivanga vanakana nababa avana mai vakasiya mwana ne5 months murume wavo kuna baba vemwana vakabuda vachienda kumashops vakadzoka bvunzai vanhu mucomment section umu vakati vachidzoka takagwadziwa tikachema pano mwana atisemuka kudai akatenda handatizoti mwana akararama here kana kuti akadii handizivi akadzoka mwana avhugwa kudai nababa nyakuzvara handiona ndopandati nokuti nyaya idzi dzinenge dziri traumatizing tinozoona pano ndopandati no hatingakwanisa kuti kusiya mwana nababa vake chaivo chaivo vanorepa vana hangasiyi mwana kuna baba vake iwe ndopauzoya kati aiwa ndakasiya kuna baba vangu nastep mother vangu kwete kuna baba vacho iye akazanotora vana handiona zvinoreva kuti nyaya dzanodidzi tisane padati baba makabhlokana here vaanibloke tikwanisa kudii mashoko avandiudza vandituka vakanditukira vabereki akawandisa tisini andati handikwanisi baba handikwanisi kuvaunbloka ndatiwabloka nhasi chai handisi kukwanisa handikwanisi even ndiri singomadha yacho aikanamayakuka zvekuti kune mumwe mukadzi so mukadzi ari online here kufacebook kana kutindinzwa izvo zvaari kundinzwa aitoona ndichitomuti sisione mameseji andaitorwa ndiri pabasa ndichishaudwa naye ndisina mubloga ndichiri singomadha vangotoyo saka handisi kuziva ukangoya kunoku ndokutema nedemo ndokuraya so handichazivi kumura handisviki ndochokwadi handiendi inini achangovadzosera dhiwei akatoa nayo mumaoko mababa vangu achikumbirawo sori zvaakaita baba vangu akatora vana akatuka vabereki vangu inini right anti mukuona apa ndipo pandine problem guys ndo pandine problem very good wadzokorodza that is the only way that inini hangu ndakazvimira ndo pandine problem apa muri kuona pakuti ngaenda anodzosera vana the way akavatora nayo hanti matoona achikumbira regerero hanti munoona zvichireva kuti murume uyu akasadzosera vana uyuyu vana vacho ndizvo zvocho zvaita hanei nazvo ndo pari kundinetsa ipapo wataura kukona asi smeli ndandichikumbira kuti kola ndimbomubvunza ane point imwe yaari kuitonga asipo kunzwai Kola. No, Kola, on that one, Kola, you are wrong. Okay. Kola, hausikunzwa point yasimeli. Kola.
Kola. kuvaona kwacho havatovazivi netesi yavo but munhu ari kungorwadzione kuti waindaita Facebook isati yakutombobudisana nemari yacho munhu akutotanga Kola. kutombovanoda kongoya kuseri makoti aiwa guys musati kwazitoka zviripfeka inini ndikutaura maonero angu ndakazvimiririra iwewo une muono wako gara nemuono wako iwewo famba nemuono wako inini ndiri kutaura muono wangu ndakazvimiririra kuti handifungi kuti pakurwa nzou idzi vana should suffer ndosaka ndiri kuti that way manje kuti ngaadzosere murume haangodzoseri zvinoreva kuti yachandozawo touch nevana vake bond nevana vake nekuti murume is being selfish handiona murume is being selfish haati kuda kuendesa vana handiona anenge achindi kufikisa mukadzi miraimona zvikuitika paguys miraimona zvikuitika apa murume uyu akuda kufikisa mukadzi uyu anditi murume ada kufikisa musikana mukadzi uyu maizvama hati saka therefore hambofekendisa vana anenge achikotina ndidisi vana ivavo ada kufikisa ushu handimaona by doing so uyu ari kumudza bond nevana vake nokuda kuda munhu uyu wakasiya handi muri kuona kati neproblem napo ini ndakazvimiririra murume uyu akutozviitira kufikisa guys handimaona akutozviitira maune because akutozviitira maune murume uyu Kola pamuri kutaura sitaura ka I think Kola ari kufunga kuti muri kusaidira murume wake but there are other things that I want to add up kana Kola inzwai simene musa mai vevana ava anditi havasi kunzwa pamuri kutaura ndandoda kuti vateerere mai vevana kana makanditeerera I think you are not hearing what Sismeli is trying to say. Sismeli vanzwa nyaya yenyu yataurwa nemurume neex yako but Sismeli your concern is not about you, even your ex-husband. Your concern is the kids. Vana vako ivo vawakazvara. Ndovari kunzi naSisimeli, iwewe we understand kuti you are hurt, you have got bitter, you have got everything. Gather zvese zviri pamoyo pako. As you said, you are suffering. Handitka, remember, you suffer in the past. Now this is your present. What's the future for the kids? Iwewe sembereki wakatarisa. Already wewe patove nesi red flag rakakurisisa. If a man comes and expose you, ari murume muridzi wevana, ndibaba vevana, same anima equal akafana neako, but akona kuuya kunoti aku expose in a way yekutonga ari kukureduce. At the same time, mese muri kukanganisa vanava. I'm sorry to you are killing your own kids. Hamusikurairwa nevamwe vanhu because the future of your kids iri mumaoko menyu kuti izo spread kunzoko. Ndimi muri kuya pa Facebook muchitanisha. Sismeli is only trying what samai chiona sign yabva kune murume vanhu vepandisaka ndabloka gosi rakakanzi chichichi ndandikatobloka namaranzi Rozi Marufu ndazongomusiya gozi irregular vepano pano akati akataura nyaya yake ikabuda zvakanaka ikanzwisika we can advocate and help because it includes vana kuti obudisa mari yatinotora vana we do that always here handiona saka musati vatanga kumhanya kuti nyaya iyi mukadzi uyu abatsirwa kudini pano tabatsira vanhu vakawandisa tichibudisa mari chaidzo tikatonga dzeainotora vana because it involves the kids handi munoona saka usati watanga kuhumana please kuti vachida kutaipa ziva zvokutaipa because ini nyaya idzi dzine vana ngati dziri sensitive ndinokukandira kumhepo ende ndikoko unotoona uchiwa mwoyo usika comment. Kola ngatombokauma. Kola imbokauma. I really ndakuudza. I think when you were listening to me, I'm also a single mother. I battle with this. Everybody, my single mothers, vakanteerera, they know kuti you are saying the truth. But right now, iwewe you are becoming also selfish. Say ex yako. The same way that she treated you, wakuzvirevenge pavana. Because you are not making also a difference. Kana uri kubatsirwa nechaunga vanhu vachikuudza kuti that's my point. You understand? So Sismeli is only trying to show you what is in the dark. Iwewe zvausiri kuona. You are only seeing mawedza uri kuudzwa muchiudzwa kunzi kune madzoto. Takatotukwa zvakawanda iwe Kola. Tinotukwa every day. Tinotoudzwa kunzi maure. Like me, I'm a mother of two with different fathers. It takes someone with courage kuti auye kuzvi-expose pavanhu. I'm not a ghost who can tarisa. Ndinotoposta family yangu. I'm happy to be where I am. Vana vangu ndrovada zviri equal. I hate it even when people, they are naming them kuti uyu mutupo kakati, uyu mutupo kakati. Because those are my kids.
vakabva mudumbu mangu. Chinhu chaunofanira kuziva iwewe, you need to accept who you are first, kuti okay, this is me. Ava vana vangu. Anditi yo sitimende ngembodaira khona. Alright, kona unotaura kukona zviri sei? Hai sisi Mary makadizveni. Mushe zviri sei? Handina hangu Don't want to lose it. zvakaona. Muri kuti mimi muri kwanzi tiri mabhicha singles toda kufumbira maex edu. No problem. Kana tapedza yemu kadzi kozi nyaya point yangu makuiwisisa manje. Mese makamusi kundinzwisa except a few. Panorwa nzou utwa ndo unosafa. Saka ava vari kurova nevari vachitemana nematemo nemakano. Gano riri kunowira nedemo riri kunowira kuvana. Handi mazvona. Vasina chavanoziva. Ndo pane problem yangu. Right? Mukadzi ari kuti munoda kuti inadhirection handipindiri nyaya idzi ngaatore vana anodzosera kuna baba vangu kwakavatora ndokuti tikwanisa kutaura nevana. Besides that he can back off. Ndopandine problem acho akuudza bond nevana vake because murume uneva anomufikisa akuudza kuti vana vake ipapo ari kumufikisa ipapo saka amboindisi vana saka uyo anodza touch nevana here just because baba vari kumufikisa uya ngatina ivhiwi murume uchaita ngevhiwi uya achaita ngevhiwi asi akusafa pandiani vana ndo pane point yangu from pekutanga kuti no nyaya yangu haisi kumurume kuex yake nyaya yangu haisi kuna mai nyaya yangu iri pava ini ndakamirira vana tu vasikana musikana nekomana vaya ndo ndakamiririra deyanga asina kuvabloga vauyanisa ndaitongoumudza even murume wacho straight forward wese aripo kuti look dear handika right now vana vochitogwa kana aramba tichi mukadzi uyu chikwirawo chigadzira kukwira ende kumusha unotora vana togadzira kuti ticket trappers anotora vana vake handimona achinovasiya kuna mbuya kwakaregwara safe mother bo vana vari safe right now vana havasi safe guys ndochokwadi vana havasi safe mabagara nevana but ukaona muri vachakutevera futi vachiti iti zvakaoma kureva kuti vana you never know what is going on there. You don't know. Do you know iwe maitsvama? Do you know? Hauzivi? Yes. Ndinoziwana because situation yandakararama nayo ininika ndakaita kuti ndisasiya vana ava kuna baba vangu ndikwanise kuvasiya kumba kwedu handiti because ndomuziva kuti munhu akaita sei ende mwana akatadza anogona kungopondwa akaitwa anything. Inotaura ndinoda kuvhunza vaizvama kuona mwana wako nemasoka nokuti zvandiri kutaura inyaya dzinomboya pano dziri reality kuti uyo mwana wangu ndamuona chokwadi akasimba hana mavanga asi kurohwa akasimba rirachakuta kuona cheko chokwadi cheko wakaguma kuona rei kuti ukatoti inini vari bho vana vangu waguma kuzviona rei pasina kutariswa mapicture maybe kana kuti unongohwa nevanhu waguma waona rei mushanda vana 14 March 2021 ndopandapedzera kuvaona ndisvika kuno kuzvinji akatomboso handimuri kunzwa akaguma kuona vana 14 March 2021 tikutaura vense vamwe mwana zvane mazibanga kumusana madzvange kurohwa hadzivi handimaona tikutaura vana nekuti havakwanisi kuti vafonere mai vataura mai vana vadiki handimuri kuona ndo pandine konzeni ipapo ata ndakasiya guna guma kuona 2021 mutsi watsonga achisiya vana pamwe mwana zvimwe gumo pamwe rakatopenda rekurohwa haazivi handimaona ndo pandine konzeni ipapo saka guys musati matanga kuti bias kana kuti side kana kudini inini apana tisina kuwanza drama yedu zvanaka pasine one side drama but ndira tete but pavaya vakataura ndabvunza mubvunzo ndezvatinenge iri necessary pavakutaura chokwadi yakazonota pavataura chokwadiwo apa tanyeperwa pana ai but still inini tiri pavana handimaona saka kana muchiri kuti imimi baba ngavachengete vana vazodai you are wrong guys come on you people you've got your kids you have your kids kana kuti vana venyu vari kuranda mai venyu kwamuri kuziva kuti ndiri kuforeshera nevana vangu uye akaguma musi wa2020 muna 2021 musi waani meya mheno achibva kokuzimbabwe ndo vakaguma guys pamwe zvino mwana achina nzeve yekurohwa pamwe akarumwa hana rurimi hakuna chaziva no one talks hazivi hakwanisi kutaura nevana vacho hakwanisi kutataure navo ndo zvandiri kuramba inini guys kuti ngainde anotora vana baba vake varikutarega kutora vana vakatotukwa nemukwasha mboko vakatotuka baba zvinonyadzisira baba vachakwanisiswachera muti vakaenda nemapurisa mutemo unotivaenda kuna baba wavo mutemo uri kubvunza nongotivaenda kuna baba wavo hamuna right ane right ndimai ndikutara kunotora vana ava kumurume ushu nemapurisa osiya kuna baba vake anti muri kunzwisisa panotori neera ndopanda kugadziswa ipapo panotori neera ipapo bcause uyu hafaniri kuti ashayiwe bondi nevana vake because of munhu wakasiyana naye munhu wakasiyana naye akati tamubvona nemukadzi wani
iye akaita kumuvhona nemurume wani. Saka why is he fixing uyu kuti aone vana? Why uyu achiti nina ndifida kuonawo vana kusvikira vanodzisika kwandakavasiya? Why? Apa ari kusafa ndiani vana? Vane chishuwo chokuona mai vavo right now. Andimunzwa kuti vakabvunza kuti mai vedu ndiani? Vane chishuwo chokuona mai vavo. But nekuda kwababa vacho havakwanisi navanoda kwababa vachona. Kona dzimai madzimai mefoni. Kona kuteerera live saka kuita noise. Dzimai foni. Vana havachakwanisi kuti vaite anything guys. Vana vatoda chishuwo chokuona mai vavo. Vanotsvaga mai vavo. Dzima foni imwe yako ikuteerera live kuita noise. Okay. Kuita noise. Havachakwanisi vanotoda mai vana vamadzimangwa vatombochema vari vega. Grade 3 akura guys. Kuti mai vangu achinzoti mai vari kwakujoni. And what's still handimonati kana taudzwa pana isusu. Isusu tivatorwa taudzwa kunzi. Antika vana mai vakataura kuti ndine peji mukuita kodone peji yako. Chinudza kuti vana vari kudzwa kuti chii. Grade 3 kamwana uyo ati kurei. Vana madzimai ma2000 naye vanoziva zvakawanda. Anenge achitora sei achidza kuti mai vako vanoti celebrity iwe. Pamwe ndozvaanenge achiudzwa. Vanoti celebrity iwe hona paFacebook. Asi vari kutokura chai. Vana vari kutofidwa kuti vanenge mai. Andimazviona. Nekuti pane selfishness uri kuitika. Two dziri kurwa. Vana vari kusaka. Vana uyu anakura savana. Andika zvokuti akasiyasiya. Pane makakatana ari kuitwa. Atinogona isusu togona kutaura ndiye munina wedu. Ndiwo togona kukonesa kuti hona. As much as wakarwadziswa zvechokwadi une trauma, but right now do this for your children. Ndiwo tokotaura naye, tomuchingisa pano, tomuta chinhu kana chimukwidza kunotora vana, oinonotora vana vake, onosiya kuna baba vake, oisa protection order kupolisi, vana vogara zviri safe. Handizvo here madzimai? Handizvo here? Iye uchibvako oenda kucounseling, owana counseling yake kuti apore, akwanise kushandira nekuchidzitsira vana vake. Handizvo here? Saka zvinotikati right baba kana vana vachana pachikona anotaura katuke zvinafana zvinokupanzwa ini achidzokorodza kuti kana asina kunodzosera vana ngaite zvanoda navo. Saka ndizvo ndiri kuramba because mwana usanda bhonzi namai vake zvina ndishawe baba mukati meupenyu hwangu but mai vangu varipo. I would rather not have a father in my life but mai vangu varipo ndochokwadi. Ini ndakazvimiririra. I would rather have my mother baba voinda havo. Andivazviona. Saka ndopane vari handikwanisi kufonera murume uyu because vakablokana. Nyaya yacho inotodzoka futi takuzonzwa futi zvimwe zvisingaenderani. Ini hamuna consent nenyaya dzavo. Ndiri consent nenyaya yevana 2 ava mukomana nemusikana. Church, I'm here for the children. Church, handinei nenyaya dzababa ava kana kuti murume hamboendesi vana because anoda kufikisa ushu. Hamboendese vana. Anotobata kuti pavana. Uyu asvika pakuti alright, uri kundifikisa nevana ndikoko. Gara navo, handimukona. Kola halo. Hi Sisimeli, ini nangu ndongotaurawo zvishoma ndakanangana handiziva kuti mune inawo here kana kuti mukoma wangu. Ini nangu zvandinoda kungotaura ndezvekuti dhiya vana ava ndevako. Zvauri kuita uri kugadzira ruvengo pakati pevana vako. And vana ivavo vachinge vazokura havadi kana kukuona. Hauzive life iri kurarama vana vako. We know kuti panorambana murume nemukadzi pane zvakawanda zvinoitika. But at the end of the day, inini ndindakatakura 9 months. Ndinoziva kurwadza kunoita mwana. Mwana uyu handina kumanikidzwa kuti ndimuzvare. Mwana uyu ndewangu. So ndinoda kungopa hangu example like yangu inini kwete yemumwe munhu. Ndine 40 years pandiri panapa handizive mai vangu. Why? Mai vangu vakandizvara vakandidhamba kubasa kwababa vangu vakandisiya zvachose until today. Handina kana clue kana kuziva kuti mai vangu vaizani vanoyerei vaibvepi. Ndakararama life yairwadza ndichichengetwa nababa. So zviri kuita mukadzi uyu zvinhu zvinorwadza zvekuti ari kusiya vana vakachichengetwa nababa. Baba ava nemukadzi wavo haazive kuti vana ava vari kurarama sei. So inini hangu dhiya chandinongotaura ndechekuti makore awandisa wasiyana nemunhu uyu. Wakatohila kudhara takataura kuti we are still traumatized tichitonyepa. Wakahila kudhara, unblock this guy. Mutaurirane unotora vana vako uchengete vana vako wega. Kana uchirara mubridge enda unorara nevana vako mubridge. Usasiye vana vachichengetwa nastepmother. Thank you so much. Okay, but ari kuti iye step mugogo vake vakamuchengeta ende vatochengeta vamwe vana zvinoreva kuti shikubhe havasana stepmother vese vakaipa guys ngatitonge ife anoona havasana stepmother vese vakaipa shikubhe very good stepmother very good mbuya kuvana hani mazviona problem yedu chete iri pana mudhara ushu
akuramba nevana ndipana iye akutiwo kana sinodzikira vana ndikoko ndopandakunda ini ndopaita era ipapo anokona No, inini handisi kutaura nyaya stepmother mai vake mukadzi wababa wake, ndiri kutaura mukadzi wemurume wake. okay Uku kwaakachengetwa kwaakakurira anogona kunge achitoziva kuti vari right nokuti iye akakurira ikoko. Wandiri kutaura murume the wife wemurume waaigara naye ndiyo wandiri kutaura kuti ngaatore vana vake kana achigara nawo kana achinosiya kwababa vake kwastepmother vake, that's okay. But kune murume inini hangu advice yangu ndeyekuti ngaabvise vana kune murume achengete vana vake. And this lady hangu maonero hangu andinozvita nemakuriro andakaita ini semunhu akakura asina amai asina that mother's love, ndinoona mukadzi uyu ari kukanganisa zvakanyanyisa sisineni, because mwana wako and wese mwana musikana anoda that bond from you. Unozoicreata sei bond yachona kana uchisiya vana vako from 2021 until today, pane makore mangani? That's 4 years. Takutopinda munonga mu5 here amene, which is wrong zvauri kuita dziya. Nini hangundokumbira kuti uende unotora vana vako. Nhasi uno uri kumurume kwauri, uchasiyana neiyeye, wasiyana naye uchaita sei? Uchapa kuti mwana uyu wopa kune mumwe murume, uramba uchingoenda. Chauri uzoita at the end of the day chii? Tora vana vako ugare navo panzvimbo 1 kana kuisa kuna baba vako. right. Thank you very much caller. Next caller. Thank you, Sister Melly, for joining. This is my first time and Sandambo join live. Okay. Asi ndoda kutaurawo nemunina wangu kuti zvaanotoona izvi tese tiri masingle mothers takarwadziswa ende tichiri kungorwadziswa. Ini ndakachengeta vana vangu vese vari 2, mukomana nemusikana. Ndakanga ndakadzidza a lesson from my friend ndichiri kucollege chaiko. She never spoke of a mother. Zvaindinetsa kuti anongotaura nezvekuti baba kumai varipi. Ndakazombogara pasi naye ndikamubvunza ndikamuti I have never heard you talk of your mother. Akanditi handidi kana kunzwa nezvamai vangu. Why? Mai vangu pavakarambana nababa vangu vakatitora vakaenda navo nesu kumba kwavaigara. But pavakazenge vakuroorwa murume wavo akati kuti ndikuroore, dzosera vana vako kuna baba vavo. Saka mai avakadzosera vana kuna baba, vana vakakura vachichengetwa nababa nemadzitete. Saka vana vane a very close bond nababa nemadzitete, and she doesn't want to hear anything to do with her mother. Saka ndoda kungomudzawo munin'ina wangu kuti ufungeka inini ndakabva ndadzidza ipapo kuti mwana haasiwe. Hongu ndakuuya kunoku ndiri kunoku kuUK ndakasiya vana kumba kwedu ndikasiendesa vana vangu kuboarding school. Zvino ndakatora vana vangu ndinavo kuno. That's the best achievement. When I talk of an achievement, ndinotaura nekuachieva kuchengeta kwandakaita vana vangu kubva ndisina, ende ndakazviudza kuti nzou hairemerwi nenyanga dzayo. Kana ndikarara nenzara, vana vangu vacharara nenzara. At least ndozvati ndini mai vacho. Kwete zvokuzonzwa kuti vana vari kudyiswa mapete, vana vari kurara nenzara. I didn't want that. Saka yes, unogona kunge uri kurwadziwa, but pamberi apo, my sister, you are going to regret. Saka dzora mwoyo wako, kana wawana vanhu vanokubatsira kuti unotora vana, please go and take your kids. Pane vana vako ndo pauri. Usaramwe nokuti hauna wauri kuramwira. Ende unoziva kuti kana inini ndinoona bondi handinayo nevana vangu. They don't want to hear nezvekumba kwavo. Ukatovabvunza kuti muri wekwani, vanoti aiwa isi tiri wekwa mama, hatisi vekuukoko, because vari kukoshesawo zvandakaita kuti ndakavatora. Kana ndisina handina, kana ndinazvo ndinazvo. Saka ndangoti ndingosheyawo newo munin'ina wangu, please go and take your kids. Mudiki naiye anoda kungosimbiswa nekuoneswa chete. Nekuoneswa chete kungoti because right now guys tinigara vana kuti don't worry, imagine toziva sei kuti vana ava vese vapenyu. She doesn't know. Toziva sei kuti vana ava hapana akagara muwheelchair. She doesn't know. Toziva sei kuti vana ava hapana mumwe akatorohwa right now kana kutorwara njere arohwa musoro nastepmother vati nani. Hapana ndivana baba vanoti pana stepmother vachibva kwavanobva unachichibvunza vangu kuti madya madai mageza vangani vana baba vanozviita. Uye zvekare sisimelika munin'ina wedu ngaazive kuti Mwari watinonamata ndiMwari wemasingle mothers, ndiMwari wechirikadzi, ndiMwari wenherera. Saka Mwari havazombofi
vakakuregedza uchishaya kukupa kuprovhaidha kuti vana ivavo uvape vakure, vanototsvaga dzimwe. Ndaisvika pakuomerwa inini, asi dzimwe nguva madhozi aingozaruka. Ndofunga pandakasiya vana vangu kumbaka, mumwe anga ari grade 5, mumwe ari grade 6, but now vana vangu mumwe ari 31, mumwe ari 34, ndichingori navo. And through that journey ndine machallenges mamwe andosangana nawo. Pamwe ndomboenda kuna baba vacho ndovaudza kuti this is what I'm going through. Anongoti ndichambonoti zvakati, kwaende tsuro ndokwaende mbwa haadzoki. Asi handina kumbobvira ndakati ndaremerwa ndakudzosera vana, ndiri kungosunda navo vana vangu ndichingoenda ndakadaro. Right. Anyway, thank you very much. Thank you very much. Saka ndodona sei naisi Simeli? Chibaya chiX chiri penyapo chamuri kuona, chibaya chiX ichocho chobva chakuti return to ndikiri mubaya ipapo. Wamekona hello? Hello, Sisimeli Mulise. Mucheka njani? Ndiri bhuwa hangu. Sisimeli ida kutaurawo zvangu pana mother awa. Mai ava vanga vatore vana vavo. Inini nditoriwo umwe munhu akangofanana nemukadzi abva kutaura yati ndakasiyiwa igoneso ndaane 40 years handizivi mai vangu. Inini mai vangu I think wakarambana ndiri ndofunga ndandiri kana 2 years. Because ndakangosiyana nasisi wangu ndiwa 83, ndiwa 82, ini ndiwa 83 handiti. Saka pawakarambana sisi wangu akaita zvekuyamisirwa handiti. Pawakazozvara inini ndongotichengeta ndofunga years ndobva wakatisiya tine 2 years manzwa, ini ndikazvichengetwa navangu. Wakabva wanzi wachengetwa nambuya mai baba. Takakura manzwa zveya zvokuti vana umwe anodzinga agare kwambuya step mother. Munozoti ndakakura tisisi wangu ivavo ndisisi wangu anga chaiwo. Ndakakura mai vakashaya ndi grade 4. Takafa tikango baba akauya akangotitora kuti handi munoona kwakaumbwa mai venyu. Tikaenda tikanoona kwakavigwa mai tikatanga kugara sai. Ndakatanga kuzozvibva because ndakura kwa grade 4. Ndakuzvibvunza why inini nasisi vangu awa nehanzvadzi yangu iyi nehanzvadzi yangu iyi ndiri kunochema mai vedu different iri apa ndeipikwa. Ava vamwe vanasisi vangu vanini vangu vandonyatsa kuda zvekuda zviya apa atori wana step andaitombozviziva. Ndaitowada zvekutowada zviya because dzakakura chiti ini ndiri kugara nevana step mother wangu. Sisi wangu ari kugara ne-first born ya-step mother yangu kwambuya nevamwe vazukuru kwambuya ikoko. Moziva apa ndakazonyatsa kuzozviziva nekuzonyatsa kuona matambudziko akura kudai soka. Ini mai vangu handidi kumbonyepa handifi ndakavaregerera wakafa zvawoka. But matambudziko andinoona ngandogara ndichikochema kuti mai vangu dai vakanditora zvavo vakagara zvangu neni zvaive nani. Tani kuti siya tichitambudzika. Unoziva ndikusekei? Pedza ndichaverenga meseji yakandwa. Pedza famba. Tinorwadziwa Sisimeli, tinorwadziwa munoziva matambudziko ese zviri nane kana kurako uchigara namai wako rimwe uchiziva kuti ndogara namai vangu baba avapo unyatsozoti mai vangu ndinokura uchigara nastep mother wangu ndagara zvakanaka nastep mother but mai wako ndimai wako atimbodi kunyemba. Tinorwadziwa sweet. Sorry call. Sorry apokona. Inini ndoda kungoti kuna kola I hope kumarriage yawakaenda yechi2 wakataura nezvevana vako, hauna kuviga kuti une vana vako. I hope murume iyeye ari kuziva kuti une vana. As well kana ari murume anonatsokuda, I think maifanira kudai makatogadzirisa kuti vana toita sei nevana, because zvinonzi muchishona munhu anenge atora munhu ane vana unokweva sanzu nemashizha avo. Yes. Saka chinhu itopic yaifanira kudai yakatopinda mumba menyu macho mawawe izvezvi kuti toita sei nevana, vana vagere sei. So zvinhu zvokuti ngadai zvakatotaurwa nezvazvo kudhara. Inini I'm also a single mother. I see masingle mother vari kutaura vanhu vari kuzama pavana vavo, but now as for you taakutotaura kuti watoo married again.
so kuti tikuise mubhokisi remasingle mother manje zvatosiyana watomunhu ane murume zvakafanana naizvezvi kana ukafunga kunoti uite something kuvana ivavo wakufanira unogara pasi nemurume wacho wawanaye so apa futi murume wawinaye iyeye anoda kutoti aonekwe kuti anozozviandastenda here kuti wakufanira kunoti ufaitire vana vako kuti vana vange vachigara zvakanaka so Kola I think iwewe saamai you really need kuti utova uri strong kuti ufaitire vana vako inini panapa pandakasiwa nemurume ndikakuza yekuti ndaitukwa kunzi kumba kwenyu kune mweya tsvina handina mwana anorarama mumba kwenyu mazvinzwa but I had kuenda kumapurisa papi pandisina kupinda mumakoti kuti ndinzi ndine vana vangu right now ndikakuza Kola kuti ndinorarama nemapepa andinenge ndinawo ekuti ndikwanise kuva necustody nevana vangu but rudo rwaamai rwokuti unge uine vana vako so as a mother unofanira kuremember that pain yawakawa uinayo mulabor room unofanira kuiremember iyoyo wofunga kuti zvechokwadi ndongoita give up here that labor pain ndosiye here vana vachitambudzika chingofunga kuti usipo ndiani anarwo rudo rwakadai nerwaamai ndiani anokwanisa kubata mwana serudo rwaamai unoziva amai ndinogona kuita kapiske KFC ka ndinokaisa mubhegi kuti ndinopa mwana wangu rudo irworwo rwaamai chindiudza kuti ndiani anofungawo kuti alright kapiska saraka regai ndipe vana vasiri vake dzamisisa pfungwa Kola usvike pakufunga kuti shuwa here vana vangu ndoita sei pauchafunga nezvazvo ita decision ichaita kuti vana vako vagare zvakanaka ndapota zvangu Kola thank you Stimele. Alright, Kola, thank you very much. Thank you. I think she arikunzwisisa problem yanga ingoripo ndeyekuti cheteka mwana mudiki guys andifungi kuti maizvamauye kana ne27 years dzatombovepo andimaona inyaya yekuti anenge achida kungooneswa chete andichimaona of which this is how we teach each other, this is how yatinoonesana kuti right now iwewe unova kuti uzonotora vana wotora vana vako uita decision iwe kuti vana vangu ndatora ora ndavaona vana vangu wofunga ngomboitawo bond nevana vako woita kuzvakuda kuita uda kunosiya vana step gogo wosiya kana uchiti ndakuenda navo chudza murume kuti ndine vana ndakuya navo achiti uya zvezvitori izi wouya navo chamuri kudya ichocho munodya mese ipapo andiona vana vaenda kugovernment school kusingabhadhari vanodya vese ipapo handiti maona because right now I feel these kids kuti vakutoti mai vedu vakatirasa vachitaura nevamwe vana kuchikoro vanenge vachiti simai vedu vakatirasa hativazivi mai asi pamwanenge vakatodzwa mai hatinoziva kuti vanenge vachipisa unenge uchipisiwa kuti nzimai vangu vanodzicelebrate avo vanobuda kuona naFacebook but hativazivi havatauri nesu. Imagine guys anenge ari mwana ane 8 years ari kudaro anenge ari mwana ane 8 years pamwe stepmother vatove nevana vavo pabirthday vanenge vachitoti happy birthday kuvana vangu vana ava havana noti happy birthday. Come on guys, come on as much as varume tichida kuti tivagwadzisewo tivadini paita vana apa dei akairi yavo vari 2 hondo akaenda kusaiti kwake zvitisina kana kumbobvunza mubvunzo kutonomira ikoko kugeuta tozomubvunza kuti iwe yanga ichimbori nyaya yeko tanguya kusaiti kopati apa pane vana guys, pane vana ndivatutaura. Imagine vachifonerwa vana kunzi achimai stepmother achiti kune vana happy birthday kune mwana wavo ava vamwe vachipedza makore ese pasina mbotiwo happy birthday. Munoti vanenge vasingaoni mwana 8 years akura kuzvikoro kwavanenge vachienda vakuenda kuchikoro kunotaugwa yese kunobuda yese nekuda kweuselfishness hwababa namai, uselfishness hwababa namai vari kurwa vachirwa vakadaro vari 2 now vana vakusafa. Iye murume uyu anenge achitochiyipisa mai ava kuvana kuti andimboona ndiri kutotambura nemi kuno ndiri kutokuchengeta ndiri kutodai so mai venyu kana vakatendera murume vanenge vachiudzwa zvakawanda vana ivava mufunge vanenge vachiudzwa rabhishi zimwe zvokunyepa zvanenge vachitoudzwa vachakura chivenga mwana anoona pamwe pacho pasina iri hondo yevanhu ini hondo yacho ndeyandiri kuti nini now pakuda kuti one aite the bigger person anove watinogona kutoti the bigger person ndiye mai zvama kuti mai zvama hondo hatisi kuti chitaura nemurume wekunzekera mudini iwe chikwira unotora vana
nokuti ndione koze unogona kutosvika nepolisi auende wega pozondorohwa unoenda nepolisi unoenda yazotaura navo wotora vana then you make a decision nevana vako ati vari mumaoko mako uitewo bond nevana vako uzivewo vana vako utaurawo nevana vako ndopega pane nyaya yangu ipapo guys maizvama Hello. Murume wako ari kumbotiwo kudini nyaya yekesi waunayo izvozvi nenyaya yekesi Murume wangu handinaye haana kana problem yekutorwa kuvana. Chinongodinaidza chete imari yekuti vatorwa. Angadai anovatora kudhara because nhau idzi dzinotanga kunetsa nhasi. Akatombonditukirirazve. Haangowanira mukana chete anondishauta. but pakunotora vana ndopati kutaura kuti hakuna munhu anogona kutora vana kunze kwako Hazvigoni here kuti ndikatsvaga mari ndosenda 130 wangoenda unotorawo. hazviiti hazvigoni chinoitika nchete anosvika vaitira violence akavaitira violence ikoko chero vakaenda kupolisi havapiwe vana chero vakaenda nemapurisa kuti vakavapiwe vana ndiri kutaura mutemo uriko mazuva ano vanoti kunzi hamusi mubereki wevana mai vevana ndivakwanisa kutora vana muri kuiziva here kesi yaya guys yemusikana yavo takakwidza bhazi kubva kuno achienda kunotora mwana wake akanzi ndipe mwana kuholiday mwana akatizwa naye handi muri kuiziva tisi takamupa mari yebhasi nanhasi ari kumusha wokuenda kwasabhuku anzani kwachifu anzani chifu yokuzodzinga watakaendesa kwamutare uya muri kuiziva ka kuti akatuma hama nemapurisa anotaura kuti usiriwe hautori vana mwana anotorwa namai vake chete saka ndikutaura zvinhu zvemutemo wokuzobva zvawakutaura iko zvino haukwanisa kutuma munhu anokuti uchangotambisa mari anodzoka asina vana problem ndiwe pautoenda kweyose usiri kuda kuenda ini ndakadane mari yekunotora mari yekubva kunoku ndoenda ndozodzoka asati ndarongeka. Une passport Asati ndanayo. topari kunetsa manje haana passport akabuda anogona kutadza kudzoka handi munoona manje ndipo pane kunetsa ipapo akabuda anogona kutadza kudzoka ipapo denga nepassport chete anongodhindisa ka oenda nekudzoka manje anogona kutadza kudzoka nenyaya yekuti passport pakaipa ko murume asi kushanda here naye maizvama Akatanga mai manje anga asingashanda akatanga mai manje. okay Asati atombora. asachitambirawo mwedzi uno wajuly paita problem guys haana passport yanga ane passport yamupa mari aine umbo passport haana saka kaenda angonotadza kudzoka hatimupai mari yebhasi ainde kumba but ndo zvandabvunzira passport haana passport anogona kutadza kudzoka tofanira kufunga all possibilities guys uye amunhu ane murume wake ende vana vanekudzoka navo kana chinodzoka navo taura kokona kola havasati varedi sisimeli you can try moziya zvenyu I'm sorry to say this kola zvenyu muri kuzamirwa and people are even actually putting efforts zvoda mamuri vamwe muchiverenga macomments alright kola ka havasati varedi sisimeli to be honest with you kola she's not ready for every guy she is saying vana kola vachatozoita ready until vazonyatsoti zveshuwa vakuda kutaura nababa vevana ava nefamily iyi and the gap riri kuitwa nakola rekuti vari kubva vati akasiya atuka hama dzedu saka anotofanira apologize vana ave vaenda ikoko mitemo yairi kuiswa nakola sisimeli nyange mukavakonfinza sei moza munhu akadai ini ndonyatsomunzwisisa munhu anenge akatorovera mwoyo wake why ndiri kudaro sisimeli ndokupa example ndine sister yangu inini mwana wamai vangu we don't talk sekuti munhu akandiudza kuti taura naye ndinonzwa unge ndirutwa nezvaakandiitira ndinotoudza kuti no I will never muri kunzwisisa ari kunzoka anogona kuona kukosha kwazvo because anenge achiti we are blood
but inini nepain yandichinayo ndichitoona kuti vanhu vari kundikanganisira vari kuenda kumashure. Muri kudzonzisvisa sisimeli. Saka zvinhu izvozvo zvinotozoitika mwoyo wako iwewo munhu wasununguka ready to do it. But ini hangu mashoko andinoda kungoudza Kola ndandadzika ndeyekuti Kola ka muri kutambira Kola nguva ingwai kana zvichinzi ndinoendako ndosvika ndawana mari yangu ndoendako ndosvika orega kuita hondo. Yes, it's fine. Because akandiudza kuti kana ukasvika pandiri ndichakutema nedemo. Mashoko anotaura fine, unoenda nemapurisa dziya kune mutemo wakangwarira iwewe, unoenda nemapurisa wovaudza kuti ndaunotora vana vangu Kola. Kwakatovaendesa kwakavaendesa mwoyo wangu ona kana kutombofara. Kola, vana vanotorwa. If you are ready for your kids, you are going to take them. Unaenda kumapurisa, hausi kuendera hondo. Unaenda kumapurisa kuti ndoda kunotora vana vangu nekuti murume uyu hauchaita ungoda kumuroverera kuti ane mathreats ekundiuraya nditori nema-evidence. Inogona kuita mhosva futi. Then yobva yakudrega kuti vana ivavo futi vanogona kuzoongororwa wotadza kuvatora. So you need just to be wise. Unongoenda kumapurisa kuti ex-husband yangu uyu tinotadza kunzwisisana patinotaura. Saka ndikukumbira kuti mungoni-escort. Kwauri ndakatoya kure ndakutofunga ipapa Kola hana passport. Kutora vana anoda zvekutora vana vangu ndiye navo vana vanoda mapassports. Now atidi kuita kunge isusu tiri kurambanisa ushu nemurume wake wanawo. The situation in SA right now antika une lucky rekuenda ukadzoka uchijamba ukadzoka zvakanaka. Vazhinji vari kudzokera kumba vari kupotadziswa kumba. Anogona kusadzoka. Then murume wake obva ati imimi ndimi makati aende kumusha mukatomba mari basi tirambani. Pane mumwe mwana aripo ka remember. Pane mumwe mwana aripo. Mwana ya futi zve chakuita kunge ndatostakira pangu tana passport nabva ndatozorora. Hanoona because pane damna nemapepa kuti afambe anotora mwana wake vana vake ava chira kanovasiya for now kwacho kwanovasiya kwababa kwamanini achiita kuti kulai zvezviri nani abvisa vana but haana mapepa iye wacho ende ane mumwe mwana wanaye. It's a tricky situation and ane mumwe murume futi waave naye. Very tricky. Inini hangu Kola kana zvakasimelika ngatingo ameno. What I'm thinking now kuti kana zvakadai Kola ininika kwangotaurawo newe Sembereke. I feel you. Ndanchiona vamwe sisimela vachitaura kuti munhu akatora 4 years asingaone vana. His story is different. Ini ndane 3 years ndisati ndadzokera kumusha kunoona vana. Vana vangu ndakatovaendesa 3 years back. Reason iri kutadza kuti ndidzokere vakanorelocate hawo ini ndakasara ndichinu. Umwe mwana mukuru ari kuboarding school mari dzinenge dzisingabatani sisimeli. Ndiye ndichida kuti vana vave vachidya ini kuno ndichibhadhara marenzi handiti maona. Saka zvinhu zvakadaro sometimes zvinouya under macircumstance. But Kola zvochiita apa nyaya wakuinzwa vana vari kungoda iwewe womu yako kaunyoro nekakudzirwa kamai. Kana uchikwanisa kana ukana $, tenga hembe 1 2 3 wotumira. Womborovera moyo padombo vana vacho vongochengetwa ikoko. Ndokumbira kutaura kune baba vavo. Apa ndikuta utenge usadzokere kumashure Kola, usadzokere kumashure zvawakaita. Apa tiri kuti uone the future. The future is baba vane vana vako. Let's be realistic sisimeli. This man is the father of these kids. Amurikona akafunga kuda kuuraya vana vake murume uyu pauyu ngaavauraye. Because at the same time anogona kuomesera mukadzi uyu. Amurikona chimboteerera munhu zvakutaura. Chimboteerera chimbomunhu taura kuoma izvavo. Nawe iripo ndekudai so ndosaka ndiri kuti handichazivi ndatombovabvunza iwo tete wacho makuseni ndikati handichazivi kuti muda kuti ndiite sei because ndakatenga hembe ende dzandakatotenga dzimwe dzacho dzisitori hombe izvezvi but vakuuya kwamuri vachinyepa kuti hanzi dzidiki. Ndatenga hembe idzodzo handiti dzikaenda ndakatenga dzandokwanisa mashopu andokwanisa kupinda but vangakwanisa kundiudza kuti wakatenga mazoso hembe dzinoita dzitengeze kumapurazi apo ukaendesa kafechiwo ndakaendesa bhegi rehembe handiti dzimona kudzombe hombe asi ranga riri bhegi hombe rehembe
handiti ndakadza evidence ibitterness maizvama iyo inonzi bitterness iri kubva kuna ex wako because hamusi kuita cooperate zvakanaka saka chero ukatenga hembe dzemufoshini South Africa chako achangonosvora handiwaona because hamuna kuparadzana zvakanaka ndikandokureva hanzvadzi yacho iyoyo hanzvadzi iyoyo murume wako ndisidzo murume wako saka ivanhu vamwe chete handiwaona chero ukatenga dzemufoshini chaiko inongonongonzi hadziti handiwaona but nonetheless iwe waendesa ndo zvakakosha handiwaona ndo zvakakosha chete ndatumira mari handiti ndapedza kutumira mari ndokubva ndokumbira kuona chii mapicha evana vakangotsika ndikazongotumirwa picha rehembe dzandakatumira ndikati its fine handiti wapedza kubva watoda kundituka handiti ndobva ndakaramwa December watakabva ndobva ndakaramwa pandakagumbuka ipapo ndikati saka ndiri kuitei handiti ndapedza kudaro nhasi chaivangu vachindiudza kuti tumira tumari tushoma shoma vachiritumira maevidence ekutumira vana mari nemheno zvavanga vachivatumira nhasi handizoti zvazviri necessary here zvese zvavanga vachiita vachinditumira indotumira vana vangu vakanditumira even mapicha evana vangu vakanditoshera mari dzavo dzavanga vachindipostira uri rombe unotambura kumba kwenyu munotambura vatowedzera kutuka kuti kumba kwedu kwacho saka ndazovabvunza ndikati saka muda ndiite sei because imimi muri kuti ndiri rombe but mukuya kuti kurombe kwacho muchipe mafuta muri kundiite sei imimi mune mari inini ndiri rombe muri kundifonera vana ndikati vana ndotaura navo but handitauri navo pafoni pababa vavo because inini nababa vavo hatiwirirani handiti ndotaura navo samwe ende munhu wandotaurira navo pavana handisika akazikanwa ndoziziva kuti anoshaudzwa because kuna vamwe vakatomboshaudwa vachinzi munotaura namairuwa muri kunzwisisa ndonhau iripo saka ndopandiri kuti inini handichazivi nditori pakati zvezvitaura kuno ndatoswera ndichingotemwa nemusoro kuti saka ndichaita sei ndoda kuti ndimbodii Kola, Sismeli, ndozvandiri kudza Kola. Zvauri kutaura iwewe, to be honest with you, I'm a woman, I feel you. Zviri right. Hauna chauri kumbonyeba. But iwewe chandiri kuda kuedza kukuonesa, chiregedza kutora mashoko awa kuyaisa pakati pemwoyo wako. Shoko rese iroro rifikire. Pana nekolo omere auye anditi drop maizvama tifonere murume wacho because he needs to release vana. He needs to release vana. Yeah. It is right Kola just count. Tikwanisa kumubatsira nemutemo but tikwanisa kumubatsira nemutemo because vana vari kuna baba wavo 1 2 hapana any history of abuse inobatika yatinayo. Saka exactly. Hapana nyaya. Pana here ane call home apa uye afonere baba. Because ndogona kuvafonera WhatsApp but pamwe panenge vasinodeta nemere kudaira pama WhatsApp. Kupindura vanopindura but pakufona pamakoza pa I doubt kuti vanenge vaininigikire. Handisi. Mamira ndikudonedze 2 minutes ndimbotira kubata murume wako ex husband yakwe. Alright. Yeah. Kola ngavatomboisa moyo wekubereka zvavo. Vatongoshingirira kutsvaga option wotombosiya. Kanganwawo ndiriko kulive ina ndichazi ndiri kuda bhuti handisi kuda tete manje. Tete vacho ngavauye tete. Ngavauye Sismeli tete. Tete vakwanise. Ndikuvafonera upa chine data yako connecting vanenge vapedza zvidata vari kuFacebook. Kuti vanga vari muFacebook apa. Tete tisi vakauya semunhu. Asi inini chiri kutya choti guys hatisi kuda kumumanikidza. That's the other thing. Hatisi kuda kumumanikidza. Because tikamumanikidza panozoipa futi mangwana todzoka pano tichitaura zvoti vana vaya zvakati. Hatifanwi kumumanikidza. Vana vari kuna baba vavo at the end of the day Sismeli. Ndokutori safe kudarika kwa stepmother. Because vana vasofa vakadzokera kwa stepmother nemakakatadzwana ari paya ka. Pachaitika ngozi pakati. Baba vati havana data. Saka yasvaka ndochi. Vana vakatodzoserwa kwa stepfather nekuitwa zviri kuitwa izvi Sismeli muchazoona kuti it will be worse. Saka baba vacho ivavo sezvo vachigona kukomplain. Wachichi vati kwa stepmother ndokwavari. Aiwa kwa stepmother kamai vemukadzi. Ani ndoko vakatorwa. Kwa step gogo. Kwa step gogo vana vakadzoserwa kwa step gogo. Tiri kuda kurinzwa sedza baba ruva but havana data baba ruva is the parent.
Andina data rekufona Akaruva kuzimbabwe. is also a Pamene father. airtime. Vanhu ngavanzwisise ipapo kuti Na vabereki kana vachinetsana. Manje, how do we get hold of him? Because vari kuda kuti vauye panapa zvekutodaro, but andina airtime yekuti ndifone kuZimbabwe. Saka kana varivo also trophy father vanogona kuchengeta vana semuberekiwo ane 50-50 nemukadzi, why is he not taking care of the kids? Baba vakadzi vakawasiwa tisismeli tichichengeta vana, varume vachitidhambira vasingatipi kana 1 rand. Tikutambura nevana atimbodzoke. No, ndiri kubata kwese kuti sometimes murume uyu he might be also a manipulator. Because isusu vakadzi tikutambura nevana ava tichisingapiwi kana 1 rand semasingle parent. Hapana zvatinomboita, hatimbonorwi navo kana kuvadai. Why is it iye also ane rights as equal nemukadzi uyu? Why is he not being a father trophy achengete vana vake? Saka ngaasakomplaini sisimeli, ngaachengete vana vake. The same way ari kuda kuti mukadzi uyu achengete vana. Kuti ndipe chikafu kona. Hahana komplaina. I am the one. Auya achitaura kuti no, time yarebesa. Anditika considering nyaya yakauya pano yatakaita 2 months ago, 1 month, yemwana 5 months okurepa uya. Ichiri choma tinotamatazana zvandakaona pamwana uya nanhasi kutsemuka kupatana shure yese kupatana nekumusana uku. Atsemugwa nababa nyakuzvara. Ndoya ndati no. Vanava they are too young. 2 years ne 4 years kuti vasiwe. They are too young. And the man never looked back kuti ndakasiya vana. You get what I'm saying? Ndini dada. Okay. Baba ndiwo vane vana vavo right now. But zvehondo dzavo idzi ndatitozviziva. Ndatozodzwa mukadzi kuti tiri kuti tine hondo, handiona nababa vevana tazodaira zvakazodai kuti ndanisi kudziziya. Ini ndine experience ndinenge ndichiona hangu ndawanditaura navo panapa. Ndingati too long. Mai varipo, vari vapenyu, dzoita 5 years iko zvino. Asina kana kumboti makadini kuvana kana kuzotona vari kurarama sei. Ko anozaseta nacho achiri vapenyu. Ko ndo ipapa ndo paita ndizosvika pandasvika. Ndapanzwisisa sisimeli. No, ina hangu sorry vanhu vari mucomment section musafunga kuti ndiri kuataka. Munogona kusazvinzwisisa vamwe vanhu. Kune masingle mothers kutaurirana chokwadi muchizoona vanhu tichirwara sisimelika. This is what we are going through. People they don't want reality, vanhu vanoda kunyeberwa. Vanhu chatisingazive sisimeli mulife ka chokwadi chiri pandiri hachisi chokwadi chiri pamuri sisimeli. Andikwanise kuya kukubhilivhisai kuti gomo iro rinodzika rikapinda mvura. Imi mobhilivha nekuti zvataurwa nini. Munhu anoda kubhilivhwa zvabuda mumuromo make. Muri kunzwa sisimeli. Ndo life yatiri kurarama. Vanogona kuisa audio here naitete. Kana uchigona audio vatisire audio kababaro vatsanangurire kuti titaura neaudio chii chakaitika tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei tichinzwa kuti vari kufunge nevana. Taura kokona. Ndiri kungoda ngotaura hangu kuti sisimeli I think panyaya idzodzoka tinoda kuningirikina kubatsirwa kwakanyanya. Kukanganisa vanhu vakawanda, then vanhu kana vakuya vakupema vakuita sei vakutukwa vanhu vasinganzwi vazhinji vedu we are going through this. Kuita co-parenting yakanaka sisimeli. Masingle mothers mazhinji co-parenting iri hanzi panoda kwatengera data. Alright. Kana panoda kwatengera data ungava uyai kuseri, uyai WhatsApp ndikupe namba dzacho muvatengere data. Uyai kuseri tivape namba dzacho muvaisire data, vanoda kuvaisira data uyai kuseri. Vanhu edu tinokurumidza tisu isusu vanhu tinoita kuti vanhu varasike. We mislead each other. Cause tinenge tichipembedzana sisimeli chichi no, waita chakati chaunoita ukada kuti uchibuditse mune zvakanaka unochishorwa, wakudzikisirwa, waonekwa semunhu usi, unotozodzamara waita wrong decision nekuda kwekuti vanhu vanenge vachitaura mufungiro wavo. Muri kuona?
chokwadi chaicho chaicho chakatovanzwa. Izvezvi tinenge tichitoti murume ari wrong kana kuti mukadzi ari wrong, but chokwadi patu havo vari kuchiziva. Right now vese vari wrong kwandiri. Ini chandinoti pavana ndopega pandototaura izvozvozvo. Saka bosi kwandiri ini ndakazvimirira right now. Andika mukadziwo maizamba vakarava 4 years vakatozoramawo vana. Murume ari kufikisawo vana, ari kufikisa mai nekuda kwevana. Saka to me both wrong at the same time. Ndiri kusaidi kwevana ndokwandiri. Ipapo magona sisimeli both vari wrong zvenyu ndochokwadi. Gaitione baba ndochokwadi. Anzi ngandivanzwa. Ari kuda kuvatengera detention day doping ngauye kuseri aitiwa penhamba. Ava vanhu ini nangu vanhu muri mucomment section hanimborwi nemi munoziva kune masingle mothers vari kunzwisisa, vari kutonzwisisa zviri kuitika kuti kana munhu mwoyo wako wakabonyeka uri broken you can do anything. Ene ndo zviri kukonzeresa kuti vamwe vanhu vazviurayi nenyaya dzemastress iwawawo. Izvezvi mukadzi vana uchizviurayira murume. Sisimeli vanhu vari kufa sisimeli. Kupererwa kuzviurayira murume guys. Vana vaya vose vachitambura kuti kana ngaende munhu uyu ngaende zvake. Ngaende. Tongotamburawo zviri kuita vamwe masingle mothers. Inga muri single mother vane muri kungototarika muchinda ndongototarikawo. Aiwa ngaende zvake. Kumufadza nekufa. Kumufadza nekufa. Mumurere kana asvika kusomirira kuti zvaita kana ngaafe iye ndisare. Vanhu ava vari kuramba sisimeli but kutaura chokwadi hedu nyaya dzatinenge tichinzwawo mukomo ndidzodzo dzimwe chete idzodzo. But guys, chandida kuudza chero zvoita sei guys, musafe makazviurayira murume. Mazviwa musafe makazviurayira murume. Anotoya pamarando pako kuzotarisa kuti zveshuwa afa here, zveshuwa bhokisi radzikiswa here. Anenge atori number 1 kuchikafu kuti andakuguta kuti uyanyatso kuenda. Sisimeli vamwe vakadzi hatikufa nekungouraya kana nemupoison chete. Zvirwere chaizvo zvinotobuda mumastress imomo. Where stress iyoyo inotoleader to something chinotocreata kuti obvious uchatorwara. Stress chaiyo kusadya. Ndizokugwara hazvo papo tinozviwisisa hedu ande naiye akazongogwara wasi. Kugwara hako zvinowisika unoti kuti at least ndakugwara handiona ndogona kurapwa ndikapora, ndogona kurapwa ndikasapora ndikafa. Kugwara munhu ese anogwara. Kwete zvokunyatsokuisa tambo muhuro. Zvetambo muhuro ndozvandakaakutenga poison. Kuti kwai ndikuda kupira murume. Iye varume vakati bayaya vanhu kudai. Kana guys. Hazviti. Hazvigoni. Sisimeli mastress akuitwa nevanhu kunto. Unoita stress ukazodini zvinonzwika. Kana ukanyanya kuzoona tingakudziri zvose kana mumasingles. Handika hatingakudziri. Ukazoona kuti stress anyanya kubayawo unozozvikuitawo kuti iye stress. Mongofanana kwose mungonomwa antidepressants muri tu. Dai guys amuzivi. Sisimeli ukaita stress ka kune masingle mother chavandiri kutaura vanozviziva. Sisimeli unoita stress yekuti yai single mother. Maybe panguva hausi kutodata handiti utori lonely. Muri kunzwa chinhu chingori mulife mako ibasa chete nekuona kuti utsvage mari yekwana vanhu. Kune basa kuona wata stress. Iwe utori nebasa rako rokuti urikudla uchiguta. Come on guys, iwe zvingativei serious. Unoda uchitoti handishandi ndespese vana. Une basa. Urikudla. Wata stress yechinhu chomunhu. Guys. Amen. Kona chimbotaka chinzwe vafona apa. Ndaswera sei? Ndachinongopa contribution yaya mataura nyaya yekuti pamaona kuti uyu haana passport kuti aende kusvika sazonofamba ikoko muchanzi maramba nepari inenge isiri nyaya yepassport chete. I feel like mashure uku kuchine basa rakawanda zvekuti rekuita nei muchimbomukatsira muchitaura naye nekuti nyange pakanzi aonekwa weye kuti atore vana ivavo asati azvitambira iye kuti vana ndevavo vese ende asati azvitambira kuti whatever pain yakaitwa kuine murume haimene vana unoziva vanonzi matoxic mothers ayaya zvatiri kutyoti toxic mother vachaita kuabhuza vana achazviitira vana vake and
wotozovengana wese because vana vachakura vakuzoti my mother chose a man over me kana kuti mai vangu vakasendazvita because iye pamwe even yangu murume wake muya ndatinozvitaura iye anogona kunga ane mwoyo wekutaura kuti zvinezvi handichagara musheni mangu murume wangu miona kundononge sine magadhe pasina vana vandiri vesikana ndiri kutangira nesu yangu siyasona kunge vana ava problem asi sangana kuti baba ndoro vakatadzirana navo so right now asati atora vana of course maindo vega vanogona kutora vana but imbotaurai naye tichitsvaga solution yekuti aenda anotora vana achikaisa kuna vabereki vake anovatora ane mwoyo wasununguka because vane vavo achava munozva inonzi ukuinodya mazai vayo achazvidyira ega vana vake emotionally because iye asati aiyei so amambotaura kuti achiri mudiki handiti allow allow the girl in her, the child in her to heal first before agona kuchengeta vamwe vanhu. Ndinangu zvakawanda zvimwe zvekutaura. Thank you. Okay, thank you very much Kola Waitapo. Thank you. Right. Kola edera nyimbo yemamchitaura again uvetete vari kufona vanhu sichikona tichi. Kola vanhu vari kupopota vari kuti ndichidzika tete Sisimeli regai ndidzike. Ano tete? Mati? Papa wangu offline now. Mata offline. Chimbogase vana kustaneta kubva last year kapa mama. Manje havasi kubatsira vanhu vane vakauya kapa tachiziva. Saka iwe tiri imbondiudzai. Vana vaizvozvi vana baba aro vanani nastep mama. Mukadzi wababa. Baba vakatozorora gore rinori. Last month 5 days baba wangu wasina mukadzi wangu achichengeta vana vakari eka. Oh. Akatozorora this month. Saka vaigara vari 3 baba nevanasikana nemwanasikana nemwanakomana. Nagogo vane 84 years. Oh, hey. Msamini chisikana ichi ndo chakachita basa rose ichi. Aiwa vana baba vaitobhadhara mukadzi aita basa vana basa. Uyu vari kubasa kuzovaenda kubasa. Saka vane mukadzi aita zvese kudombosha vekoko. But wazowa here mairi wavachitaura takanga takatosiyana kudhara nababa ndusandati inzwa isaidhi rababa rowaini manzwiro andakaita because hatina mudambudonza vanhu vakarambana zvainzi mairi wavakatisa vakazenge vakuchewa neshamwa dzavo dzekudombosha vachiti waizi mairi wavaramba kuti baba rovawe palife. Zvanda saidzovo vari tuposistani even mainini last year takamboedza kuti mairova vana ziya vana vako anenge achinotaura mastatement ake. Imi vana vamakambovaona here naitete? Inini vana ava indonyogara ndiri kuno even mairova nini pavakarorwa ndaigara ndiri kuno. Saka hambutsi kuziva kuti vana vaizvo zvavagereseiwo futi hambutsi kuzivawo. Ndaita kuDecember pandiri kuenda apa ndo panditonovaona tikuenda novaona vana totovatengera hembe. Saka asi ndozvandoreva saka izvozvo hamutozivi kuti welfare yavo yakamira sei? Ini ndotaura nababa wacho ndo vandotaura namainini mushure ndaitotaura namainini ndichochengetai vana zvakanaka tikuya December kozi ndonyogara ndiri kuno. Okay. Pari tricky much. Toda basi ini ndakutoa kutsvaga baba ruva kana handisiya ande ndikuona baba ruva vacho vanochadhikile vanogona here kunodzosera vana ava kuna gogo. Kunani kwavakavatora kwasekuru. Kanopo kwaita because vana baba vanamboti haatazochengeta vana vacho vana kanoitira zvese apa chandakamboona chakashata pavana. Saka amurambireiwo oraiti kana achichengeta vana vake zvakanaka saizvozvo handiko ngachiitaka kuti mai vevana vaitewo access kutaura nevana nekuonawo vana vasinganetsani. Even ngoti mainini kuti vazoita pavadi kupinzwa munyaya dziri idzi siridzo. Last year takatombozama kuti gadzirisana musati kana muchinetsana mupinza vana mukati. Last year vari 2 vakamairi vakati auraiti ndanzwisisa ndopakazitengera vana hembe chichichi handizoziva zvakazoitirana kuza ini nanga asatara nanga kutaura turu namainini ndasambotukana neta tozotukana nhasi basi ndazanambotukana namairi urai chiro makamubvunza zanambotukana naye. Yayachuka.
Ndikamuti vana ziva kuti vana vako vari paita sei, fonera vana, halo muri sei, chete ndozvandengorwa naye. Asati even eva zina zanambotukana namai ruva anondipupura tatukana nhasi. Yeah. Yaizvo guys. Even maproblems andaitoudza inini murume wako anogara naitoudza inini achirohwa ndicho kushingirira kugara nemurume anokurova. Zvodi kwabhudhi venyu zvekwaive neurombe ukuzoorohwa wodini naini? Airohwa last year mairuva uyo akatokwadzwa gumbo mba makazara ropa last year. Inini angugara kwavaita kudombosha ine angu handise kozi inini ndaingogara pandiri kunoshuda zvira mafoni. Mairuva ndaita vana pafoni kwakazononana namama kuZimbabwe mama ungo vanovaziya vanina vangu. Ini handingoriwo kuno kuzoendawo kwavo kwakazenda handingoriwo kuno. Mai vaita munyama kupondwa kuti nemunhu wanaye uyu saka asi right kuti kungauya futi vanaka kune uyu unorova uyu. Aiwa uko kuna uyu kana uko kwazanzi murume anotaura kuti anzi handiti kutaura baba vevana ndosaka pamwe anga achiramba kadza ufana kutaura nebaba vevana mugona kuzodzokerana. Ndo zvakakuudza iye mai zvaka. Baba ruva ndo vakadudza izvozvo. Vaitombotaura vese vanhu ava even pakamwa poison baba ruva vakatorwadziwa singe poison. Oh guys. Guys, this is getting complicated. Pana poison mukati. Njani wakama poison? Maizvano vamwa poison last year. Ini ndakazvinzwa nemuna baba ruva svika maizvimu vamwa poison last year. Akatozonoponera kuhospital. Munhu akanga achitovatsvaga ndo baba ruva asi mai ruva vanzi vamwa poison. Even nina mama vatoziya nyaya iyoyo. But guys, as much as tete also vari kubudisa imwe information kuti we need to consider pane vana guys nakusakati we are there for vana, but now let's weigh both sides guys. Ngatishandisai both sides zviri right zvinoita navakete vateva right kuti vaburise zviri kuitika tizive kuti rakachokwadi uzvambukire nomunyaka handimaona vakurisa choka vari kutoti timu tichazoziva tomira papi guys because nomunyaka uya zvambuka uzvambukire guys. Anti muri kuona hanzi naEtho inenge hama yenyu Etho fona join ndodiko send that quest Etho kwani ndi hama yangu baba ruva send that quest ndanti muri kuona kune zvinhu zvisingazvivi guys zvakubuda saka mai baba ruva vane hama dzavo dziri kuUK zvari kutanzwa nari kufa nenzara ka gogo vanogara baba ruva ndatida kuedza vose varamba mai ruva varamba vati hazviti varamba mai ruva tabva kutaura nemurume varamba ndatida kuedza vose. But now nyaya yetatatanga kuzvinenda tove zvewariti kuti kana mai ruva vachinzi vanomwa poison saka havasi safe kwafuti kwavariko havasi safe mai ruva we need to consider hezvo havasi safe. Tete vanogara kuSouth Africa ndoko vari kushandawo vanotone vanoshandirawo vana vavo saka havakwanisi kuti vatore vana ava. Tete vacho vadikiwa handisi kuvadzwa mbwana vadikiwa futi tete vacho. Saka pavari kutsvaka mapozi vanga vamwirei nhai tete vanga vari murume wendi ari kuvashungurudza. Murume uyo anovashungurudza vakamwa poison last year because murume aimuruka akatomukwadza gumbo kana amuta nyaya yegumbo zvinhu zvazvitamira zvakanaka aishungudzwa nemurume uyu vamukwadza gumbo vazomwa poison. Ini zvepoison hanaumbondudza ndakatozudzwa nababa ruva achiti maipuruva vamwa poison atori consensual mai ruva vamwa poison kuSouth Africa vandazudzwa nemuninga mama wangu zvikanzi mai ruva vanzi vamwa poison vakataura nemurume wacho zvikanzi aiva ari right adhoswa kuhospital. Ndatomukansela mai ruva inini mubvunze kuti pane pandakambomboshanda she drank blue death powder. If I remember I had it last year. Guys, we need to also consider mental health ya mai ruva. No, I think vana right now ka tombovasiya hedu varikoko ngatichimbosiyai vana varikoko guys pazvave apa. I think we have heard atichiwirana guys information ingai. Let's see we can use the information because mai zvamavauya vakatiudza inside call but havana kutaura nyaya yese zvairi zvakakwana kuti ininiwo kudai kudai usati vanga vasina kubvunzwa plus chimwe njomba mako wauzotauri hanimaona unenge uchingoti wode zvangu asi techinoida information because achitra vanaka
kuti zive kuti vana vacho kuti naivo vari safe kana vakazouya, but as it is right now kana pane kuti mai vanoitwa physically assault, no, vachiita zvekuda kumaproblems no. Amene ugari kuti muri kuzviita sei, amene kuti muri kuzvionawo sei, kona rero vatete vapinda kana tete vakuru vapinda. Hello? Tete vapinda muri sei, amai baba aruva. Hello. Muri sei? Tiripo hangu makadii zvenyu? Tiripo, taurai tinzwi. Ndoda kungotaura hangu kuti mai Ruva, you know how you left those kids. We look after those kids. Isu tinochengeta vana ivavo natete vedu vanochengeta vana. My tete is old and wakapa tete vangu burden, but we took up that burden. We look after those children. Kubvira pano inonzi bhutsu, hembe, penti, chii, chikafu, we buy all those things. My problems enyamuri kuita na babaro na Rory, those shouldn't be including Vana Mai Ruva. Yes. And I don't even know why you ended up going to Facebook, because isusu tiripo, I always ask you, garantiku vunza Mai Ruva kuti, what is the problem? I thought you were happy in the new marriage that you are in now, but it seems you are not. Wakati za murume aito kuda, you actually ran away, and this would have told us Zakawanda because it will bring other problems. But my issue is, how can you take this story to Facebook? Isusu anatete. She is not Baba Rory muzukuru wedu isusu. Anina ndisi tete. Anondi Baba Rory anondisi mbuya. Alright, Gogo. She's not the one who brought the story to Facebook. Who brought the story to Facebook? The story was brought by family Ekwarori. Okay. Ne family Ekwarori. Who's Tete Toko? I don't even know Tete Toko. Who's Tete Toko? Sister yake kwa mai vake. Okay, inini chandoziva ndecharori chete, because chero hama dzekwamai vake, because murume mwana akaitisa mai valori mwana watete vangu inini. That's all we know. Hatizive zvekusaiti kwamai vake. Isusu toziva kuti Rory ndiye muzukuru wedu akasiiwa nababa vake. And we look after those kids. Nyaya yavo yavari kuitirana navari two ikai. It wasn't supposed to be brought to Facebook. Because Masononoka Gogo nyaya yatouya ende nyaya ichiuya zvaivhini Facebook ka isusu hatina kutaza zvokuti Rore namai Ruva vakugwirei kuti vazodita tinei nazvo. Nyaya ichiuya even akauya nenyaya akaunza ari consent panyaya yevana kuti 4 years semunhu wechikadzi antika asina kumbochekawo vana vake. She brought it out of concern. She brought it out of concern yekuti 4 years asina mbochengeta vana. Hani vakumbofonera kana vana vakasvika pakundikwa kubvunza mubvunzo kuti ko mai vedu ndo patapinda kuti aiwa kana ari mutoshaite imbonira ikoko mutipedzi ndo pakatopinda kuti kana ari mumwe musocialite wedu anogozopfichura pasocial media sei vana zvichida iso tongomona achipfichuka seizvozvo totomzivarealize ichitanga pano yanga itorei kuti iwawo zvakutana babaru vatinei nazvo. Nyaya yangu iri pavana munoziva kuti semhaka yaenda izvo zvidadedzoshinja mumaindi because nyaya yanga isiri kubuda yese, saka yanga ichita kunge babaru vari kuramba nevana kuti uyu ngaakangadzirwe marriage yake kuti haakwanisi kuti aone vana. Ndo pandada kutayake babaru vagara vanongoramba nevana vavo because he started looking after those kids kubvira paday 1 pavakasiyiwa namai vacho. He's just kids vega. Handizive zvinezvi kuti kwane mumwe mukadzi here, but he had no wife. He was looking after those kids vari vega. Kwave nambuya ako vanyuwani vaveko asi saka nyaya yanga ingoripo yekuti ko baba Ruva kana vachinzi vakanotora vana kuna sekuru antika vorambidza access mai vevana, mwana musikana aripo, mwana mukomana aripo. I think she's 8 now.
yes ndopakapatiri consent ndimi munozoti panapa munogara ndichikonai panoipi munozoti panapa tinomirira nyaya dzekodzero dzevana dzisingaiti munozviziva zvese zvamuri kutaura zvinozongogodzera but zvaizvo zvofamily kwenyu hazvo kuti zvauyirei asi dzevamwe munongoteererawo handi chero dzedu wani dzamukuwani ndiva yechikudzedu munongoteererawo saka kana dzauya idzi rega titei zvinhu cheimi mudhimi gogo manje ndopamuna kuti muchiitei gadzirisa tiatouya gadzirisai nyaya mumaikuva vacho apa vavari vagadimi gogo imi maibva totsvirapo because murume wedu motogadzisa nyaya but ndazochinja hangu mupaka pakuti zvatogota tine zvava kutaura majeka zvati pamwe muono kuti mairi vacho vari kutorohwa vachibvunwa gumbo vomugwa mapoison anotogorwa takazvona kumawhatsapp group ive saka hatina kuzviona tasingazvizivi tasingavasivi then fa zvakadaro vana gavari safe kuna baba vacho ndatochinja indawo ndindadaro vana vatori safe vari kuna baba vavo because inini tingataurise the way yakaenda mairuva kuSouth Africa was never in agreement. Vanga vachinetsana nemurume nemukadzi as husband and wife vakanetsana vakasiyana, but she for the past like 4 years or whatever she hasn't been looking after those kids. We have been looking after those kids. Mairuva handida hangu kutaura zvakawanda muzukuru wangu unoziva kuti ndawaitova pamoyo pangu, but this has just come as a surprise kuti yowe ndokwamatozosvitsana chero mukaenda kuyoutube vana chifu vari kutonga imi munogara muchitonga dzavamwe pano saka yatouya igati titoitongai tichiinda takadaro ndo zvavepo ka hati ndo zviriko mazivano ndo zvavepo saka kana baba ruva vacho vari kuramba kuya pafoni havana baba ruva was even talking to me from yesterday before ndabata mairuva okay problem iripo chete ndekuti havana data rekufona izvozvo baba ruva bva zuro vaititaura neni tinenge ndingawe ndichitaura nyaya dzababa ruvaka because ndasandabata mairuva namba dzamairuva ndatozodzipiwa nhasi handi zvinenge zvoda mairuva vacho apa baba ruva apo imi mbuya vacho mavepo mochigara apa handisika and imi mochitonga payauyire pepo mochitonga kwana mutasa kuti ndiringobuda kuyoutube kuti ndo era yatakungorarama ndimutouyawo ndichichema pano kuti guys ndandotokwazo kwata girlfriend kwata muchiti ndibatsira vanhu ndo zvavepo ndiyekuchenda muna vachitendigarirewo dare ndititi vati vanenguva ive vanenge vachimasana nemachipti avo hakuna facebook ngaingotongwa zvayo but nenyaya vanhu vacho vese varizvaindovazivazvo ndakagara pano ndochinza mazita ese nevanhu vese mumwe wedu pano vanogara vatori munhu wedu ari kuno vatori kuno kuuk ndivamwe vedu ndotoziva kuti vari kuno kuuk because ndotaura navo handimona imi gogo hapasina chekutati kuti ini chitongoti bvu nyaya kuti vari mumaizvamau tichitofamba nenyaya tachitotaura isaidhisa gogo hamuna chamuchatovadzaka mochitongoburitsa mairi ruva varipo pafoni apa vochitongofamba tichitongofamba nebhora tichiona kuti zvakamira sei network yese iwe yati vavari vavashandisa tinetwork ipi vava vatishangira jati chivabvunza tipe namba yoyo yacho unza namba yoyo vatengero data racho taurai gogo mairuva asi mungukai gogo pombonokai kwamakabva muchinetsana muri tu kwakarebesa zvokuti mastories enyu muri tuka they are too much and then I've always said to you mairuva vana mairuva but takapedzisira taita ndatoita like kakuta give up on you because ndandaona kuti maybe this person is happier in her new marriage and tikada kuramba tichimupusha kuti vana chii vana that as if vana havana baba vavo havasi under maoko ababa vavo at the moment vanga tikangoti getichisiyana nemunhu aita move on vana at least vana baba vavo but uchizoenda on the other side wovhunza baba vacho kuti ko vaive vana as a mother vari kumbotaurawo here nevana vavo muzukuru aibva kuudza kuti handizive kuti vakapedzera kutaura kana kutumirawo hembe ini ndakatombombovhunza personally kumessenger ndikati zviri sei sei ndikozi ndenge ndichimuona kapa pafacebook
vari sei vana chichi havatotaurawo akati taura chokwadi gogo nditori netime ndisati ndambotaura chii nevana kana kuona vana ndikati why angoti handi munongozivawo zvinoita baba ruva uchizoendawo kuna baba ruva vanenge vane nyayawo dzavo dzekuti the way they used to live saka zvinhu zvavo vari tu hapana anonyatsotaura kuti kesi yeinfidelity yanga yakawanda pavaigara handiti. Yes, there's something like that because ndo yanga iri issue kubvira variko kudomboshava uko pane kakufungidzirana kakuti mumwe akangobuda kana kuti vakaita mari vese mumwe yake mari anoda kuspenda zvaanoda iye mukadzi azomuonawo kumpo respect yekuti izvi ndo zvatauya nazvo ngati dai papasina. And I think this lady abva angozoonawo kuti izvi gendisiye izvi havasiya vatanga kutoshanda kumaraini kumba kwedu kwana mama wangu inini kumaarea ikoko ndokwanga akushanda as a maid. Then the next minute ndazonzwa Mairuva va kuSouth Africa ndikatoti good chi at least it's a good move oenda onoshanda and look after chi vana vake. But uchizoenda ukufeedback yaunenge uchiudzwa kunzi hakuna wozoshakuti saka 1+1 saka murume wacho waakadanana naye ari happy here achiziva kuti munhu ane vamwe vana vake 2 vaakasiya uko vasinei nechekuita navo. Saka ndese pandaingoda kuzvibvunza but ndaita it's a $1 million question iyoyo kuti murume uyu arikuda here cause chokwadi pa5 years chero chinzi mari inoshayikwa asi unoita effort. Yeah, you put effort even kuti let me try and send whatever $50 andinenge iri about ameno maranzi mangani ishoma iyoyo nevamwewo vari kukuhelpa at least zvinovabatsira kumberi but there was never anything from her of which takabva tangotosiyanawo nazvo kuti isusu tete vedu ndo variko kumusha. If we look after our tete chichadyiwa natete chichadyiwa nevana ava. We had no problem with that. Yes, but it was a burden. We ended up takutotsvaga maid because our tete is also old. Tikatsvaga maid yekuti at least maid uyu kana aripo pachabikirwawo tete ari kubikirwawo nevana ava, pachawachirwa tete hembe achawachirwawo nevana ava. Tikafunga kuti munhu achasumudzawo musoro kutiona kuti inga vana vari kupenya. Whenever we send like clothes or anything, we always remember those 2 kids. So now my question would be Gogo. Let's say Gogo avasisipo tete venyava. Mucharamba muchimira here nevana. That was the problem now. Kuti iwewe as a mother, how come you don't feel for what you brought out? Say usinganzokurwadziwa kuti vana vangu asi vana vangu dai ndashinga ndaidza kana kuti tingowirirana nemurume for the sake of my children mumwe musi achazongonyevenuka mwoyo wake otitora vana but ivo vari 2 vanogara vari ngori at loggerheads which is like havana understanding of each other. Vakatanga kutaura havataurirane zvinhu zvinopera zvakanaka. It's always like a fight. Inopedzerana mashoko ekuudzana you this that zvakawanda unotonyora bhuku on top of these 2 people. She would come to our house oti explainera ari kudai. My mom and my dad would try and help her kuti tichataura nemuzukuru wedu kugara rudzi nemukadzi chichichi, but that never worked. Hazvina kumbobvira zvakashanda because vari 2 there's always something that's not tallying pautu hwavo. Hamene kuti vanga vambowananawo sei but zvinotoramba. Saka inimi musagokupoitwa now nyaya yavapo ndevana. What do you think should happen pavana? Because it's like inimi mutori nesei chaipo. Because ndimi mutoda kuti vana vadye vadini ende kutoti vana now takuziva kuti vana vari right. Kana mati makatsvaga musikana anogara natete venyu achiwachira vana chidi. Saka now we know kuti vana vari right. Papa maita hini nokuti nyatsotichekesera vana vari right. Saka nini what do you think can be done? Nokuti right now you are doing this because vatete venyu varipo and now she's 80 something. What if something tokoti mwari vatonga mangwana chichi chaiti, what do you think should happen pavana? Ndimune situation iri paground.
in hangu as like I'm also a mother, I would say vana vari ngori right vari pana mai vavo, but with the situation ya mai vacho, I wouldn't want those kids to go there and get abused. So rightfully right now they can just stay with their dad, because so far kuvira when they were small they've been with the dad and nothing happened. Hapana kana kunzwa abuse kana kunzwa kunzi kamsikana kazonzwai kana kuti kamkomana kazonzwai. He really takes care of his kids. Anoda vana vake, kushaya zvako kwekuzoti wanenge achishaya cheuviri, but vana vake pane vana vake ndo paari. Like right now in ndandane time hangu ndisingambotauri naye ndasi kutombozoti kwane mumwe mukadzi, because no one has told the family kuti uya ane mumwe mukadzi. Hanzi achangouya munyuwani ane mwedzi. Oh, okay, saka this is just like something new, but inini hangu I prefer kuti vana varambe vana baba vavo, because he looks after nekushaya nekuwana anochengeta vana vake. Nakana dambudziko nevana vake. No. Tsitsi, I totally ndinotovateerera. Why? Havana kuita zvokuenda kuseri, vari kutaura pajekerere, mai ruva varipo. Saka ndinotopa kutoti vatiteerera kokwavo. Havasi kuita zvinhu zvekuvanza. Vari kunyatsotaura pachena, vakazvimira, havasi ghostika. Vari kutotaura pachena kuti zvikadai vakazvimiririra. So there's no reason for me not to believe it. Right? And tinotozoziva kuti vana zviri kudai vari kutaura munhu wese ivo mai ruva varipo. Asi dai vataura kuseri iri message taiti handimona vauya yekeke yakadaro. Saka I believe it. As it is right now, I believe it. Baba vevana vanoda vana vavo. That man loves his kids. Zvekutodaro. Chavawana vanotanga vachiti vana vangu. Kungotiwo mabasa kuZimbabwe anenge achinetsa chichi. But whenever he's providing, provide for his kids. For vana vake tuivavo. Kumbirawo kuti honai. Just kungoti zvikupa vana apa kuti zviite vana vazive vabereki vavo vese. Imimi mochipinda kuti tete vakuru vana gogo vakuru ku UK vanonyanya kuwikwa stereki ka because pound power munohwikwa. Imi chiitai kuti munhingirire azvigonere kuti mutaure nevazukuru venyu vese apa. Muite kuti apewo access kuna mai kuti vafonere vana vachitaura nevana vanodawo. Zvinogona kuitika zvese izvozvo. It's just these two havanzwisisane. Aizvi zvavakanyatsotaura kuti ndo zvikuitika. I could have talked to kuna uyu kudharadhara kuti azviite kuti vana vasazive kuti mai vedu vari papi, vasingataure namai vavo. Kutaura navo hazvireve kuti kuvatora. But that communication can also just make them bond a little, because kana kutomuvhunza like the little boy kumuvhunza kuti mama vakaita sei, I don't think he even still remembers. I think muri right ipapo takutobhesa nemi manje. You are the only person anogona kuita izvi. Anomaona, you are the only person who can do this. Manje makutitira la drama ramakutitirai. Ndokuenda kupeji kwenyu mtinoisa zvima crying emoji. Iri ratove drama manje makutoita. Panguva ino tine nyaya iri serious yevana iyi. Zvema drama izvi chimbomirai. All along I thought ndichimona achitamba pa Facebook achita zvese zvari kuita, I thought she was in a happy marriage, not knowing kuti she's being hit and all. Ndandisi kutombozviziva. Zvinhu zvemukama ko, remember kuti zvinhu zvemukama ko kana usina kubvunza usina kudi ungataura kuti ndakanyarara. Ninge wakanyarara ungatauriwo kana usina zvisina kuzobudawo zvo. Deta pasina nyaya iyoyi tichingomuonawo chingoti munhu ari raitika. Antimuona ninge usingatoziviwo. Ndaisira message achiri kudai vabva kuisa papeji pavo vabva kuisa zvima crying emoji wobhobho zvandosendeka screenshot nemunhu. Vatomboisa message kumessenger kwangu. Hanzi handizivi kuti vanyora kuti she I didn't open. Openai mutasetoni. Mai ruva ratove drama iko ndoti kufaitira izvo. Vatete gogo vadonha chi network I think. Gogo vadonha zvichaitika. Vanodzimai zvama vabva kuisa zvima crying emoji zvedhirama zvima crying emoji zvomoisa izvo. Taitina kuti kumbofaitira kudza kuti mutaure nevana venyu, mupuwe access kuti mutaure nevana venyu. Handitika muri kuda kuti mutaure nevana venyu, isusu mutaure nevana venyu.
ndovati kuti mutaure navo mupuwe access mubhonde nevana pafoni mukaisa zvimakira imoja zvinyatsokubuda plus imimi tatovewo waridhi futi newelfare yenyu imi maizvama. Are you okay? Are you really okay maizvama? Are you okay? Are you okay? Because nyaya dzishona dzemapoison echichi guys tara chokwadi zvinenge zvakuda kuti let's not tingopedzera pavana iye umwana 25 years. Is she okay? How is her mental health? Yakamira sei? Ndikuudza iwana rinongodzimai zvama peji ravo rangodzimai zvama. Peji ravo rangodzimai zvama guys. Ingoenda secha kuti mai zvama vanobva vatobuda. Rinongodzimai zvama peji ravo. Ndakutomufilirawo iye wacho mwana mudiki 25. Ndakutomwa kutomufilirawo iye wacho. Yeah. Yes. Meshama, are you okay? Yeah, I'm okay. No. Are you really okay? We can talk to Tega Kuseri. Are you really okay? Please be open. Tiri vana mai vako, vana sisi vako pano. We are now worried mental state yako. Are you okay? Yeah, I'm doing right. Kumba kwa unogara is everything okay, my sister? Mwanangu. Tori mwana futi. Yeah, just as right. Serious. Because tinacho chove futi worried tikaona ningikiri tikaona tikanzwa nyanya dzinoinclude mapoison idzi tinenge takutonzwa kubatikana kuti kasi noti zvakaoma mumarriage kashoma like mazera enyaya muburitsi munofanazvo tozonzwa kuti kwai mapoison mafa muchisungirira muchizviurayira zvevarume vanosara vachifara ivo wafa. Sanenda tove worried kuti murume wakogere naye cheche munyatsotowirirana chaicho kwanotokurespectawo kana tiri kutoitigwa mazvira patiri kutsviramo. Murume wangu inini anondirespecta. Andinoziva kuti mamarriages ese ane maproblems anomboitika uma-ups and downs, but murume wangu naye anondirespecta than wandaimbowana. Alright, no problem. Ndichataura newe kuseri, then we talk kuseri. Nangoti ndibvunzewo zvangu pajekerere. Anyway, ndigogo vako ava vari kutaura gogo venyu at least now we now know kuti vana vari right, because kuri kunzi tete ava vana vanogara navatete nagogo anditi tete vanhu vetete vavo saka vanochengeta tete vavo vanotori nemusikana webasa vatori nechii. Saka now we are very much sure kuti vana right, because panzi pane musikana webasa muchengeta vana instead vanozviziva, saka vana varipo. Zvese izvozvo kuti vana gogo vakatsvaga musikana, zvese izvozvo ndozviziva. Ndatoshamisika zvese zvimwe zvinhu zvazvisingotaurwa wacho, but zvekuziva kuti vana gogo vakatsvaga musikana chichi zvese izvozvo ndozviziva. Ende vanotochengeta vana unozviziva ndi ndozviziva. Ifi ndiriko ndo waitenga hembe dzekuti ndipfeke ivava vane bhutsu kana kuti ndionekere ndo waitenga ivava. Ava vantu nakanakana nyange wakava wachipopota nyange wakadii ava handigoni kana ndozviziva. Even tete ava pangu vachindituka makusei ndavamisira meseji yekuti lemamurimi vanhu vekwangazingizi vari kuchengeta vana vangu vandoziva inini ndekwanisa kuti nditi haiwa makona mauya mukandinanika kupeji noti mumwe munhuwo zvake hamutovazivi vana vacho but mauya muchindishaudha ko kuzondishaudhira vabereki nekundishaudhira kuti no, that was not right. That was not right. Right, saka vatete gogo vako kwauri chii ndigogo nditete ndigogo gogo vako vari pano andi ini ndakumbira gogo nawo
handizivi kuti unozviona sei kuti since situation yako panguva ino yakamira kuti zvinhu hazvinainsomira zvakanaka plus mapassports and everything anti gova initiate kuna ex-husband wako kuti akubvumidze kuti utaure nevana saka vati haisi problem iyoyo, she can do that. Hamena kuti uri happy nazvo here? Inini ndiri happy nawo inonetsa chete ndekuti time yandinotaura nawo ndaitambosvika panguva kuti ndomuunbloga ndokumbira kutaura nevana and hapana ndishauta ndochete nawo inozoita kuti ndimubloge because ndogara ndine stress. Kutaura chokwadi zvese zvokunzi kunwa mapoison tichi zvinoinclude ipapo ndogara ndine stress almost every day. That's why ndakavhura page. Right, saka I think gogo vako vakave involved handika vachataura nemuzukuru wavo kuti ngakusete zvokushaudhana zvachose chose zvokushaudhana it's a no. Kana wangotaura nevana anongopa phone iye wobvapo panzvimbo iwe wotaura nevana vako that way handika vana vanoziva kuti mai vedu variko havana kutirasa. That way unobhondawo nevana mbijana zvishoma shoma izvozvo zviri right uchizoonawo kumberi kuti zviri kufamba sei because inda nditori worried nevana kuti tinoziva sei kuti vana vari right nokuti hauzivi 4 years hausati wavaona hauzivi unongonzwa saka now that tete vauyo vakakonfema tave settled. Ndane 4 years ndisingatauri nevana ndotaura nevana vangu inini nauyo yakangoitika ndekuti kubva pandakaramwa pandakapedzisira kutumira mari pakataurika mashoko akataurika ekushorwa ekudii ndo pandakangobatikana ndakabatikana zveshuwa ndikati amen semunhu unotombobatikanawo but ndaitaura navana vangu. Alright gogo uyo muzukuru wenyu ari kuti ari kubvuma keko ari pakonfront yekuti mutaure nababa Ruva kuti varege kutuka kana angukumbira kutaura nevana ngaamupewo time akwanise kubhonda nevana. Okay, yes, Mairua. Hello. Did it right, Mairua? Inina angu personally, I'm going to phone Musukuru angu Lawrence and talk to him. What you are damaging. Shaur kuita kurambidza Mairua kutaura nevana. It's killing Mairua's heart and it's also killing Vana because they don't know if you are alive or you're dead. Yes. Saka inini, I've taken this initiative to speak to him tonight. Thank you. If I have to buy data for him, I will. Yes. Because he's just gone out of hand. Inini, as a parent, I wouldn't want kurambidzwa kutaura nemwana wandakabara. You know? Because chibereko chinotorwadza uchizvifunga kuti saka mwana wangu musikana right now okay pamwe you know you start having these thoughts you start having mamwe mathoughts ekuti unotanga kufunga kuti okay what's gonna happen but I am assuring you uchataura nevana vako he's not going to stop you because ndikutongomudza as it is kuti whether you like it or not uchatongosiya Mairua vachitaura nevana vavo because vana vavo iwewo kuti vana vako but don't put the kids in between. Usade kuti vana vafunge chakaipa sterek about their mom vasina kuita chakaipa iwewe just stand as their father she stands as the mother wotaura zvakadaro because as it is it's not a big story Mairua. And co-parenting kana zvichitoita kana muchitogona mbuya muine power iroro baba Ruva 1 weekend it won't hate kumbonosiya vana kuna sekuru vake baba vake voita weekend wovatora Sunday wovasiya Friday wovatora Sunday I think there is a certain time they did that Anaruva went kumusha kwana Mairua and he went and took them but nyaya yacho kwayakanyatobvira like how it all started havana kubva zvakanaka when they left each other ndopangori masquabbles avo ipapo apo ekuti they end up not understanding each other because there had always grievances between the two of them but zvinhu zvinoti zvinowanika and zvinhu zvinogadzirisika it's not like it's really coming to an end tinongotarisira kuti it will work it out because the kids are there kumusha kwedu kudombo shava they're there varipo
vanotofara ruva na the guy ndotokanganwa zita rake, but vatori mahappy kids. They even sometimes come kumba kwedu kunana gogo kunana mama wangu inini. If wakaenda nemota kumusha, sometimes when they go take tete, they even bring them over with them. So havasi vana veve vatori vana vane I think vatori tablet. Vantotamba all my games like vamwe vana vari mutown, but ivo vari kumusha zvavo. They've got good things, they get good shoes, good clothes, everything vanazvo, but it's only the communication between ava two ndiwo pari kuurayirwa bhora rese ipapapa, because they don't talk zvakanaka vari two. And zvichazoita kuti vana ava vaite maspirit ekuvenga mai vavo, thinking kuti mai vedu havatidi, but mai vacho vanotodawo vana vavo zvekutodaro. Saka inini Mai Ruva, I'm going to talk to your ex and just tell him as it is kuti this kwazazoenda. Yes, I'm me whatever family ya Mai Ruva yanamandi family ipi yaunza ku Facebook. This is like Lawrence. Family yedu isusu. Okay, andivazive hangu ivavo anyway, whatever. Andivazive ivavo, her sister yacho iyo andivazive. But izvi zvazviri zvinhu zvekutoti it was just going to be something so simple to do kutaura, because kana musina kuzvitaura, no one was ever going to initiate it, because hamuna kuzvitaura kuti muda kutaura nevana. But at least muri kuona here is something positive that came out of this. Ndiri kuzviona. There's a very, very big positivity echinjabuda apa. Honai kuti vane 4 years vanava vachiita ma-ups and downs, ende migogo muripo. She couldn't even come to you to go ndozvazviri ndigadziseyo. I always talk to background uko ndototaura naye nchitomubvunza andichimazvoda, but I never edera akambokuudzai kuti vana vari sei, unengoda kunzwawo munhu, unengoda kunzwa munhu unongoti big vana up vari to sei. Tete vagonesa. They must not brought up this story pano kutaura chokwadi zvaikontinya vachikontinya ruvengo ruchidzvarwa, ruvengo still ruvengo ratodzvarwa dhalaka iripo. Vanova grade 3 kuzvikoro imi munoziva vana vari kuzvara mazuva ano vema 2000 vanenge vatori neknowledge vane zvinhu zvavanotsi zvakawanda kudarika isusu. Kuchikoro vanotodiscussa nyaya dzedzidzi kunzwa iwe mai vakazodai kunzi you don't know what is being said there. Saka tete vagona vaunza nyaya, even though chero vazounza yakashodogoka yazogadziswa stretch pano, mai vacho vakazosvika pakutouyawo pano, handiti mwana gogo vanga vasingatobvofambokuti vari muequation vakauya vakapedza iko zvinoita kuchienda manje kuti gogo vakunotigadzisira zvinhu. Ndatongoshamisika ndichiuya, because ndongoita if I'm off ndongoya ndichiona if you're on live. I always join my lives then I heard the name Mai Zama and I'm like, isn't that Mai Ruva? And then I even told my other sister, you guys, that story that's Mai Ruva. I think all my sisters are actually here, but one name a different surname, like yeah, but Waripo Papa. Magona gogo magonesa, because tinobika but chinhu chichiuya mwari vanoudza chinhu for a reason. Everything happens in life for a reason. Nancy was the day rekuti imi gogo manga mutoziva kuti kune life yakadai, kuti imi gogo mugozodhiregwa mugozouya pano mugogadzira nyaya yaLawrence naMai Ruva. Yezvo isu satosiya nyaya dzemukati memaoko enyu, only kuti Mai Ruva vakwanise kuitawo communication nevana nokuti vanobhuloka navanotukana everyday. Saka zvakutodai mimi now kuti muchitopindira kana chinhu achataura nevana through imimi otouya nekwamuri kuti gogo iwe Mai Ruva gogo ava ndo basa ravo. Andiri kunzwa? Ndo basa ragogo. Uri kwenda mudikadzo yenyu kurovera hedu kuzoya only 20. She's very young. Akatopinda macho ari young zvokuti paakauya takatomufarira tichiti at least awana kadiki kwaari adangobatsirwa chete fushi anobvuma kuteerera ndozvandangofarira. Ndo basa ragogo. That woman is very hard working. Kupenga hako kwemurume, but that was the perfect wife for him. But handizivewo pavakazongokonana because aini vachadzokeri kumashure but vave nevana vese, saka relationship iyoyo
yekuti vana vese ichagara iripo no matter what. icharamba iripo The patient will always be there up ndochinja asingakwanise kutiza ichocho chero zvodini. So I think amene mai vari kunzwa ukagona kutaura nevana vako vana vako vatonzwa ndoto handizivi hangu kwauri panotoofwa kuti aiwasiya zvako vana vari kukana gogo panapa pamumwe wedu apa vatokonfema kudai so inowo chikonfema then vana are sorted. Kana pane anything gogo vanenge vachinzwa vanonzwa ikoko kumusha vanotoudzwa ndo vanenge vachichengeta kumusha ikoko kuti kuno kuvana kudai vanonzwa. Ende kana vakanzwa ndigogo handi mukunhu wemukadzi ava ende vari kumafestival kandi dzanotoziva zvinoitika munyaya dzemaabuse havangazombonyarari. She will take action. Atingambonyarara. Mairuva, don't worry about it. Stop crying over it. I'm going to talk to Lawrence tonight. I'm actually going to talk to him because ndichatofona pafoni yatete. If I can. Unblock baba ro usataura navo. Just unblock him. Kuitira kuti kana vataurwa navo nagogo vanogona kuzokuda kukuedha kuti atiriwe ipo kuti mukwanise kuti mutaurirane pamwe chete ivo gogo varipo vanogona kuda kuzokuedha saka kana wakavabhloka manje hazvibudi. Ehe Mairuva, gogo ndoda kutenda Mairuva, vaita basa gogo okay, no worries. matigonera sekuti at least Mairuva hapachisina stress iyo ndo yanga ine stress yako yochigadzirikawo chita yepi woman now handiti. All right, Mairuva, hello. Ndichazotaura newe kuseri. I'll talk to you kuseri. All right. You are a strong woman. Don't cry over this. This is nothing. You've been through a lot. This is just water under the bridge. Don't cry. Because ukatoramba uchichema urikutosumudza mweya wekufunga zvimwe zvinhu zviri worse than what you're doing. So just get over it. You will speak to your kids tonight. Good. So iwe maija mama kana uchiti uzondiudzawo kuti ndakataura nevana handiti just send me a message. Kana wataura nevana ndakataura nevana mwoyo wako uchatoona kuti mwoyo wako unotovata uri kutori at peace wataura nevana vako uchaona zvako. All right, let me get down to it right now. Thank you, Gogo. Thank you very much, Gogo. Thank you very much. God bless you, Gogo. We always watch your. Thank you. Right. Saka I think ndizvo zvanditika Mairuva talk to Anaruwa aseke mwana musikana uyafare azoti my mom is there, my mom loves us. Kukonana kwababa namai but mama wedu anotida. Andika later on you introduce this baby zvakare ungavharika vana vamwe vemunhu wani uzodzintroduce futi kuna chiyo kune vana nditika please kana taura nevana ndizivisewo kuti ndazotaura chi nevana tifarewo newe handiti. Alright, iripo iwewe manje zvaunoita kana uchiziva kuti kumba kunopisa panyaya yekuti wataura nevana ava handika please mwanangu don't say it. If you know kuti kunopisa kunzi watanga kutaura nyaya idzi chichi nevana ava vekumba kana uchi iwe ndonozvamba kwako don't just say it. Handika don't just say it. Ingoita yauri kuita wakanyarara. Vakadzi tine mazamuwo futi mazamu atinawo takamapiwa kuti tichengete mamwe masecrets edu. Pane mamwe masecrets atinochengeta edu isusu andiona nokuti unenge uchiziva pasituation yako iwewe yepaunenge uri. Saka ndiwonoziva weigh the options. If it's not necessary don't say it. Andika just do what you do. Ongoitawo pusha pagogo timetable kuti ndichakufanira nguva dzakati and how do you know Haiti? How do you know kuti the husband aripo pano pa social media anoona Facebook live? How do you know? Murume wako aripo pano pa Facebook page edu? Yeah, I think I end up ini ndiri panze zvangu but I think I end up because ndamutaona. Anabasa nazvo. Good. So thank you kana baba munini muchionawo zvakanaka chose hapana nyaya imboripo inyaya yekungoti chete akwanise kumundimai vakazvara vana tu mwana mudiki angotiwo kuvana ndiriko asazovengwe nevana otherwise hapana nyaya hapana kudzokerana hapana chii kana makanditarisa bamunini big up to you itai kuti angobvume mogona kuve pasaidi achitaura zvake nevana vake imi mune mwana wenyu futi hapana kana chakamboipa. Handitika bamunai watinokudai bamunini asi musatirovere kana muri imi makarova mwana musatirovere mwana because next time akayachita arohwa zvazvinozoita manje tinozoipindira takaipindira achizofambi zvakanaka
handitika azvifambe mushe. Tiri kuda kuti muvake musha wenyu nemukadzi wenyu, asi musha wenyu ngauvakwe zvakanaka paunderstanding. Tinombopopota vakadzi mufunge bamini tigotaura zvimwe zvisizvo, but hatirohwe mukadzi gold, handitika ijewelry harohwe. Mukadzi kana achirohwa munomurova nebhulambi chete, ndopanobvunza kurohwa mukadzi. Anorohwa nebhulambi zvokuisa ruoko pamunhu, zviya zvaitwa nana mbuya nehanda makore ana sekuru vedu. Kana isu chembedza kudai hatirohwi, handiti mazvona kurohwa cheko cheko handiswe ruoko. Saka kana kuri kuti zvinhu zvataurika kuti maimboisa ruoko, chibvai matochera chikomba nhasi mufira pano, because mukaona ikauya bheki kwandiri amunoshayiwa rugaro kuesa ikoko zvekutodaro. Mundofunga mozvisiva, munotoshayiwa rugaro zvekutodaro. Saka kana manga muri kubata-bata mwana wangu uyu, ndini mai vake, ndikutorepresenta mai vake. Kana maa muri kubata-bata mwana wangu, moziva kuti pamakabata pakakwana. Next time for us to hear kuti unomwa poison, unoita sei, it has to stop today, now that you are here listening. Zvinotoperera pano. Kana matadza kuwirirana, tsvagai munhu anokuyananisa. Uyai kwandiri, uyai mutaura kuti munhu wenyu makatinisa murove munhu wenyu adai. Leave it to me. I will talk to my daughter. You don't have the right kuisa ruoko. Papa ndati ndipapfudze zvakasimba ipapo, because if anything is to happen, we'll come for you big time. And in South Africa, ngatitaura zveSouth Africa. South Africa, kanzvimbo kadi ndosora mawanikwa ndakutsvagai ngakuwanai ndiri kuno. Saka musadaro. Don't touch this child. Mwana wedu kana akutadzirai zvanetsa, come and tell me kuti anetsa pakati, please taurai nemwana wenyu uyu. Tichataura naye musati aiwa mwana mudiki uyu. Kuti aiwa mwanangu so panoitwa so panodai murume anorespektwawo anodai. Makore ano hasi eGBV hazviitwi, handitika hazviitwi izvozvo. Saka tangotidarike naipapo. Mainguva mwanangu, wish you all the best. Ariti Alright, maita basa. Alright, chiripo mwanangu. Rega ndimbodedza tete ndimbotana tete 2 minutes. Good. Right. Tubata kweseka ngoti bamina wana kukwira awa isinya yawa sinda ngoti ndishise shoko. Rega ndimboinda pana tete. Right. Ndopa tiri kupedzisira pana tete apa. Ndopa tiri kupedzisira madhira acho. Pana tetesi. Pedza madhira acho. Hai tete, right. Ndoda kutanga nekutendai zvamaita. Thank you very much. Mukuninzwa here? Ndokunzwa. Yes, ndoda kutanga nekutendai nekuuya kwamakaita nenyaya, because zvimwe zvinhu zvinoitika munenge musingazoziva zvinozolida. Zvimwe zvacho zvinenge zvakatorongwa naMwari musingazivi. Honai kwatasvika. Gogo vachizopindira, gogo vakutogadzisa zvinhu. Hani munoona zvanga zvitadza kuti vanhu zvigadziriswe nevanhu, handitika zvanga zvitadzwa tete vakutosvika. Asi magona dai vasina kutaura, pasina kubuda nyaya dzechokwadi ichi, changa chisingazazobudi pachena, tasingazombozivi. Andimona aigona sezvo anotori nehistory yekuti paimbozodai maidai, aigona kuzongoti taizongonzwa kuti kune mwana kana takafa kamapedze tisingazivi. Hanomaona, asi vana mai tiripo. Saka zvamatotaura kudai magona tagona kutaura, handika takuziva position, tenge tichimonitawo kumapeji koko. Guys, ndai munofollowa peji rake iroro, munofollowa nevana to take off. Ini ndingoda kukumbira nguri kirota. Tikusvika ipapo ndopanda toita kukudzosai pano. Ndotanda nditokudzosai ipapo pano izvozvo kwamuda kuenda ikokoko. Saka guys, dai munofollowa maizvama kupeji kwavo, vachita maskits avo kana nemurume wavo tifollow kuita kuti kana akarohwa tichiona tiripo tobva takurudza kuti kuigama nyaya. Right. 2, tete next time hamuna kodzero yokutuka vabereki vemunhu kana muchitukana nemurume. Aiwa, izvozvo kuti zvekugara muri padefense mode ndozvamusingadi. Zvekugara muri padefense mode ini ndichikudza zvataugwa pano munhu zvatisingadi. Imimi matukire vabereki vake muchimutukirira nyaya dzaLawrence, handimaona. Hamuna kodzero yekutuka vabereki vemunhu kana kumutukirira iye nenyaya dzabhuti venyu. Imimi nyaya manga maibata, handitika next time zvamangoita munongoya nenyaya tochimhanya. Hamuna kodzero yekunotuka muroora akatoenda kudhara imi musipo nevana vamutovazivi. Mamune nyaya yakanaka yevana, mauya mukataura nyaya yevana, handitika, but mangachongwa kutozouya kwatiri kuti kune nyaya yevana. Chero mukauya muri anonymous kunotuka munhu, muchinotaura munhu mashoko, muchikwidza munhu wokuzoti munhu ari kuti anenge ane nhingikiri, anenge ane ma-issues akadaro. Hazviitwe. Marriage ndeyavanhu tu, wechitatu muzvinaguwa. Nyaya mamukungotara kuti ndakahwa, ndakazviwa, ndakazowa. Hama musipo makangowa. Asi magona nekuti nyaya yagadzirika. Asi ipapo next time ndikugadzisira kuitira ramangwana kuti uri mumwe wedu futi pano. Handika uri mwana wedu futi. Tinoitira ramangwana. Handika ukaona mumba madai iwe uri pakubatsira, uya urumire negweseri. Uri anonymous.
zitongochimhanya usanya kunotukana nevaroora uchinodini nokuti haasisiriwo kumba kwenyu akakanganisa asi kuzotukana naye hazvizoiti kuti utukane naye nokuti idzi nyaya idziwo zvaunongotengera nacho kana purukwa futi hazvizonyatsobuda handizvo saka iwe uchikumbira chii tete muroora wako ruregerero kuti mufambitsire zvakanaka ingadaiwo iro nanditoudzana masikirese emumba 1 dzokera ipapo usatuke muroora taitowirirana singaiti tatukana tese ayanga achipindira achindipindurawo okay iwe asiwe ndiwo wazopinda zvenyaya isiri yako chikumbira regerero muroora wako hanzvadzi yangu yakayakwa ndinogara chitaura neni hanzvadzi yangu ndoti anotaura zvinhu zvakawanda emairuva anotozviziva but last year vanhu ava vachinetsana last year vakambogariswa nemunin'ina wamama wangu inini vakamboita zvinge zvaita right aiwakurasa kana unoza kunonzi kutsiura hakusi kuti tiri kuti wakaipa unoti uri mwana wedu wepano asi kuti techizokuitira kuti ramangwana unoona vana vake ruva ndapeti agasti atoenda kumba kwangu ini kune vana vangu paholiday good zvezvakanaka chimboapologisa kumuroora zvitango ruva bvumu agoendawoka zvakanaka namai muchiwirirana nokuti mai vakuzitara nevana vavo kapi saka chikumbira regerero zvitemu vakuhwa mai ruva zvaitika zveya sorry chero mubva unbloka nawo hapasina kutorera zvenyaya makoti wangu very sorry zvakwangu kukumbuka unozoti ini handisi munhu anotaura unotozviziva ndokuda kubva kudhara taitoshaka namaproblems angu zvangoitikawo kutukana kwanoita se kwanoita very sorry good handisi dzokorodza handisi munhu andanoisi nevanhu inotozviziva good watopedza so wagona uye tongomira tazowawo kuti vanhingirira vataurirana kuti vaona vana asi wagona big up to you nyaya tingondamba tati nyaya igadzirike zvichifambi zvakanaka ndikwenda ndinoona vana ndikwenda novaona ngoti apa ndakaenda kushanda chita senchimhaya mhanyira passport ndikutonovaona vana taida kutoti ruware muna December ngwe baba vacho ndo vakazotsika kuChristmas vakaramba alright asi one murume inini it's complicated ndinaye ukiwa ndinaye murume wangu ini andoziva ndakatoroorwa andoziva ungoti pane zvaamboitika asi ndotoshanda ndotaura neizvezvizvi alright aripo murume wako aripo ipapo aiwa ini ndikubasa yaruku alright asi zvakazogadzisika zvacho zvakamboita complicated aiwa zvakagadzirisika izvo zviyangaita chigirlfriend havarume izvo zvikwavakoneu wakamboona meseji andangotukanameruvera zvichanzindo saka wakazouyu tatukana zvakawanda aiwa izvo zvatopera izvo zvamairwa matikumbira regero zvapera izvo zina basa izvo saka wanga wabata mameseji wakavhura foni yemunhu kaivo foni yani yemurume wako wakanga wabata mameseji aiwa kana bate foni yemunhu wakaziva sei saka wakaziva sei kuziva chiri kuti wakanga aita chigirlfriend akaita mukadzi wake anga ari mukadzi wake ndakabhuya kwamuri kudhara muchahama ndikangamwa ndatiwa ndatokangamwa ndo vanhu zvowanda zvedai munongo dai saka wanga ari mukadzi hatisaka haachakunetsi here mukadzi ani iyi mukadzi wacho mukadzi aiwa handinetsi aiwa hatinetsane makazowirirana makuzivana kakuti muri hatitowiniwe aiwa ani handisi tu hatisi tu iwe udati arambwe ani iye mukadzi wacho vakatosiyana before wasvikapo aiwa ini ndagara ndini nditone mhuri yangu tone vana vangu iye mai vandoziva vana totoshandira nangu nababa wacho tese totochiita vana vedu tine bondi saka iwe unorambira chii kuti uite mukadzi wacho tiwe wakaendawo pane mumwe ingoitai tuzve naye asikati aiwa inanemaiwavo vabvunze ndakarorwa nemurume wangu wani ndakangororwa semwana ndikisi zvaita mairuvezvo kosa mukadzi wangu wachitaura ndiupi ndomumwe akaziva mashure kwangu ndiyona ndichirevazvo kuti wakaita kagirlfriend wakaita chikadzi ukadzi ichi ndakuti zvakandichreva kana bvutsi yarwadzo unosiya
So wakazosiya ndakasiya zvikugadziriswa saka makudzokera zvino makasiyana nguva yakareba zvakadii aiwa tinosiyana nguva hombe asi anamborega ke zvekuti labota unongouya totoona nani muromo wangu tine vana tese saka mutsva wangu wangomudzingira chii ochingondiwabota racho bota uri kungolaziwa otwai takasiyana munambosiyana aiwa ndisi ndisimeni nandisi ndiri kushande ndendobasei asi munoonanazve hationani isu tibandite zvinotanga zvagadziriswa kubva papa pamachipo waenda kubasa kana kumboti kana hatina nguva yakareba isu tinenge tima 5 months iso uranza towaita 5 months iwe no kana ini ndito munhu ari peti chandoda kushanda indoda kushanda saka iye ndiye akatara nevana i aiwa vanangu ari kuzimbabwe ona ari kumusha orit aiwa shanda zvako aiwa zvinogadzirika don't worry zvino iye wacho uya ukazoinda achadzokera achipurofusha unoziva kuti sometimes idzo 5 months vomwe wakadomusundidzira maoko emukadzi uya ndatora ndabasa nazvo simede hai usanyanya kuzviita iwe usanyanya kudaro usanyanya kudaro kuti izvozvo 5 months pota chimupa anoenda kuna iyoivo vaya mai vaya vari kutaura ndinoshanda tsvaga mari mazuvaano vakazotsvaga mari aiwa mari yako mari unotsvagazve asi unongopota chimupa wako koziva mukadzi yakati aivira kari pasaidi sakunga kuti anga akatomirira kuti pakuona akamirira kuti ukangodai ubva tii uchimunyima unofunga kuti 5 months akuwanepi iwe unoti ari kuwana kupi 5 months kunze chahakoti hako mukadzi wacho andogaro kwandogara kukana pane mumwe akumupa kukana pane mumwe akutomupa 5 months zvina basi iwe izvozvo uchidonha pano umufonere murume kuti weekend ngatisangane umupe ndosvinoumana mangwana vandowazvona mangwana cheshe kuchikurure bhuruku unyatsoti ringe ndimupe but unofikaa chokwadi bhozi unopatumira munhu kunopuwa upo wakatoizita relationship kachemazve mangwana handitika orit wovata zvakanaka handitika uve nesuku wakanaka babai vana vangu ava vana vangu vanzi maita basa chokwadi namairuva aiwa its okay mairuva its okay mairuva hi guys it's complicated macomplication akawanda right time yedu yapera kagaisi ndakutoti ndichibika ndakuchinda hangu ndandichida kukondiya nelive kuti andivhurire vamwe pane munhu anganingirira usho iri kupiko I might as well read this one before I go. Ava ndichitiva maizvama vanga vauyawo titiva maizvama vanga vari manda kuvaona toona meseji yavo izvozvi but it's okay nyaya yagadzirika uyu makadiniko isisini dei achita zvekudaira nyaya yake azvidairi ega zvokuverenga meseji dzavo zvonetsa zvingava yambotaura nyaya yake yandinyorera oga foni yake haisi kupinda ari nhamba dzekuzimbabwe right sisimeli makadini ini ndiri nanhangu ndinonzi Notando ndikuverenga sezvayava yakaita ndinogara kumasvingo ndandichikumbirawo rubatsiro saka handichakwanisi kuchengeta mwana ndiri ndoga. Mukomana akandimitisa akasungwa ari kujere saka ndandichiti mukawanawo munhu kana kuine munhuwo webasa okay kana kuine munhuwo webasa ini hangu ndorida hangu handisharudzi hangu ndikutokumbirawo ndine makore 20 pane mwana ari kuti akamitiswa ari kutsvaga basa kune vari kuZimbabwe anzi ndine mwana
abva uya online. Ndine mwana ari kutsvaga munhu anomupa basa, murume wacho ari kujere. Mwana mudiki zvakare, mwana mudiki zvakare, 20 years, vana vadiki. Hanzi kudiwa ngoni dza 8 ndanonoka handina ragara nemi pano. Sure ungatondidaro nolini, next time dzichingoti 6 ndobva ndakata live. Sure ungatondidaro kuti ubika this time handisina ndinemi pa live. Handina ndinemi pa live. Handina ndinemi pa live. Ndingoti calling high school ndinenge okay. But here kutazari online. I don't know. Tinga network dzekuZimbabwe. Hanzi abigwa mari. Handisi kuziva poza anazombophona back uya. Anazombophona back. Anazombophona back. Right guys. Regai ndinde ndinobika mangwana kubasa. Regai ndibike. Ndipedze. Kwakachena kwakachena kuchena chako. Unotogona togara pano kana 12 tisingaoni kuti 12. Kwakangochena kudai. Tizoza time tatasa time titonoti yezvo. Kuyateve 12 ndo sama yacho iyoyi. Saka pakaipa. Ndikasatasa time kuti ndichinobika tinodyra na 12 chokwadi. Ndikufundira kubigwa mari ndichagoziva kuti ndiani. Andikujisa shamwari. Ndiva chitombohlavo ndichitomboibika. Ndichitomboibika shamwari. Kuti chikwepo. Ndichitomboibika zvangu fresh. Right. Saka ndapenda ndinobika tsaka ndigona kuzobika ndiri pa live. Zvechitondinetsa. Saka ndapinda guys. I will see you on mangwana Thursday. Sai Shakira ngabiki. Musani Shakira ina basa. Mangwana chingani ku Thursday, Friday. I'll see you on Saturday guys. I'll see you on Saturday. I'll see you on Saturday. Nditika guys. So, ndakutanga journey yelife yangu manje. Handitika ndinenge ndichikudzai journey yelife yangu yese, maparts tichienda. Saka ndingokumbirawo support yenyu ngozi ndikukanda ku YouTube. Handitika ndinenge ndichikanda ku YouTube. Ndokanda ndichisa nyaya idzi. Tichienda takaenda maparts tichienda takadaro. Zvakare dzimwe nyaya dzimwe dzandinadzo kuseri kwandatodzikanda pano akauya ari mahaiti. Handina kudzikanda pano. Ndichanodzisa ku YouTube. Handimaona ndichanodzita ari mavideos ndoisa ku YouTube. Monokomentera ikoko. Dzimwe nyaya dzacho monokomentera ikoko. Kune nyaya dzimwe dzemujodo, kune nyaya dzimwe dziri amheno dziri sensitive. Ndakadzichengeta ndakudzikanda. Love you to retirement and travel. Ndongozodziverenga iri vhidhiyo ndokanda imi moenda monokomentawo ikoko guys kuti tikudzoka YouTube channel yedu. Handiti ndizvo makati cheku TikTok what saka chindauka munofollowa YouTube channel yangu guys. Not Friday Friday manheru. Friday manheru kune wakachena. It's doable. Tisangana Friday manheru kumjolo ya Friday manheru go Saturday nesinga ndikubasa saka bo tisangana Friday manheru. Yes guys, Friday manheru it's a date. Function yekuchechi iriko next week is pakaugadzirira next week Saturday. Friday manheru. Have you checked money? Smell TikTok ine mari yakawanda. Ine mari yakawanda TikTok, but chinoitika ndechekuti inini vanhu vachononga chinditi ndiuye kuno naye yako zvako iwe. Vanenge vachiti uyai kuno. Takati vanongokusapota ku YouTube ikoko, no problem. Vanosapota TikTok chapota tichienda once up and up, but vanochapota ku YouTube kwacho. Vanosapota ku YouTube. Vanosapota ku YouTube. Musa 12. Iriko musa 12. Right. Saka ndakuenda guys andika musakangane t-shirts aikomotenga mogara maisa masize kana uchida kugara watotenga watobhadhara zati uri kuenda unongobhadharawo t-shirt yangu paside. Handika hanzi kuYouTube then chindai munofollowa kuti TikTok kuYouTube nokuti ndokanda ndichikanda nhasi chemangwana cheko nekutori nezinyaya ririko monoposta ikoko monofollowa koko kuYouTube. Handika right move nesiku wakanaka guys. Dza 8 yafunga kuti time yeprayer for that ndikanotsvaga rimwe timu rangu timubati. Handika saka ndokubatai guys. God bless you.